mukati meino nyika zvikara zvene zvakasvika hapana chandisingazive zvakati zvauya zvakanetsa ndakamhanya mun'anga kuti zvauya zvirwere kuchipatara handina kumva si zvakaramba baba zvisina maturo Ii, ndauya ndega ndauya ndega ishiwa ndauya ndega nasi ndauya ndega ishiwa ndauya ndega nasi ndauya ndega baba ndauya ndega nasi ndauya ndega ishiwa ndauya ndega Hello guys, hi guys, how are you guys, how are you? Masquera say guys, how are you this afternoon? Masquera say guys, Masquera say how are you Ishbel, how are you Mary, Esther, Phoebe, Chipo, Elizabeth, Rosie, Listen, Stacy, what do you say guys, how are you guys? I hope you are good. I hope you are good. I hope you are good. And that's getting Butangara should you stay away, guys, and it is stay away. Sakatiri Muzimba, Takatandara, Hapana Jupiter. Oh, brain shower, how are you, dear? Yokai Ruva, ni Anna Manoko Regina. Could you say Kwamuri, guys? Hakuna ere wondo kwamuri. Could you say Kare Muzimba, guys, Vanagasenika yavo. Stay indoors. Musaenda kuma road. Stay indoors. Regai vanhu vagadzise nyika yavo. Anditika, let them fix their own country. Their own country. Let them fix their own country. Imigarai mudzimba. Anditika vagadzise nyika yavo varidzwe nyika varugadzisa nyika yavo. Anditi ehe. Unomirizika uri murodi imomo maprotesters imomo muri kuprotestwa. Unorohwa nenyere magarai. Animaona. Unorohwa nenyere kumakaruku. Saka gara mumba. Ngoonawo panyuzi zviri kuitika uri mumba hati ndizvo uri mumba mako uchionawo zviri kuitika panyuzi just like other people zvokuda kuzonomirizika mustreet vari kugadzirisa nyika yavo handiti imi kana mada kunogadzirisa munogadzirisawo yenyu musida kugadzirisa dzavamwe dai mogadzirisawo yenyu nyika inovakwa nevene vayo handi muri kuzviziva gaitingotarisa kuti tichiona vanhu vachidzidza malema akaoma veduwe avharisa malema muchida musingadi hawavharisa akaoma akati small boys shut up takuhwakautwa kumba kwasmall boys panyusi kwakandwa mabhomba guys kwakakandwa magrenade maviri mabhomba kwaisangoputsa mawindo ana kusikwanisa kudestroy imba kumba kwayeyu mamuziva nditi yeyu kwai kwakandwa mabhomba maviri iyeyiwo kuti dhudhuwo dhudhuzilei kwakandwa mabhomba maviri anzi Captain aenda kubasa kwai Captain zizva aiwa pakanaka namurisi kune nzvimbo dzanetsawo kumarokesheni asi for now I think the situation iri calm asi kuJoburg uko ari muJoburg musatambire mastreet because uko ndakatoona street yese yakapaintwa red this mastreets ese akapaintwa red saka be safe garamba mboitawo zvemumba handitika pakaipa guys saka ndati nditaure zvakare ndiuye tionesane musi Friday vari kuJoburg nhasi mogara mumba handitika tosangana nemusi Friday handitika pamhamavi
Friday kwa Mama V, ku Bless It Up uko, kurenguze nekurengu uko, kutinge tichiona gospel warrior. Anditika, Saturday tosangana Rustenburg zvakare patinenge tichitera zvedu music yagospel warrior. Sunday kuJoburg zvakare anditika Club Africa uko Binoni anditika tichitera tikosaka munhu wese akotechingo akomboita munhu wese kwa gospel warrior ane Sunday muye kuzona guys unenge achimba Chiera unenge achimbawo negirls dzake andika Chiera ushu unenge achimbawo makuhwa gossip queen unenge achimbawo nema girls dzake aripo pa stage anditika ndaona video yake akapractice wakaimprove chose yakugona zvekuti do guys mune vasikana vake vanavo zviri kutonakidza fani muonewo guys muonewo vachiita pa stage anditika musaseka guys musamuseka hakuna munhu anotanga achigona guys munhu atanga achigona munhu anotanga achidzidzira tichitomutuka sezvozvezvo tichitomukorekta anomaona tichitomupa chivindi kusvika azoijaira stage iyoyo anomaona saka uyai tisupportewo guys let's support each other imi ndimi munenge muchema kuti Chiera anotiita makuhwa everyday nyaya dzevanhu anda zvinhu zvevana kazodai ngatichimupushei kumusic uko ngatimupushei kumusic guys kuti awane shaongo yamakuhwa tikamupusha kumusic akaita muimbi mukuru anoshaiwa nguva yemakuhwa animazviona saka imimi guys kana muchida kuti munhingirireka ko yenyu nzvimbo haisi under Johannesburg haisi under Johannesburg isusu tiri ku northwest tori imwe province animaona kana muchida kuti munhu arege makuhwa chatimusimbirire timusapote kumusic koko kwachidonha achimuka achidonha ari kumusic koko kuti arege zvinyaya dzavanhu dzacho dzamuri kudi dzatiri kuchema nadzo idzodzidzi anditika aiwa zvimai ino kuti achirega muna kana asingaiti makuhwa unotukana ngati musapotei kumusic anomaona nokuti kutuka unozokutukai pamakuhwa pasina guhwa unotukana unogokutukira ichi tichinda achiona zvemusic yakari artist zvikuita mama artist achingwana nguva yekungobhukwa achitenderera unenge achiita zvemakuhwa hazviiti guys thanks Sam hazviiti arika kuita zvemusic saka ngatisapotei guys ngatimusapotei anomaona ngatimusapotei anditi ngatimusapotei akaita andizvo anoda support Miss Case anoda support ndiye anoda tikamusitadza kuti tisapotika uye hatidi zvemakuhwa izvi titori kusapota full time music yako iyo yokuti udye ufambe uende mberi munoti anenge achiita guhwa chanenge achiita kuti rare shave unorega unenge ufokasa nemusic unyora music haisi easy nekuzonoitsikisa nekuzodii nekuzofamba uchiimba haisi easy guys saka ngatimupei mukana afa aimbe zvinhu zvake zvienderere mberi tione achiimba anomaona tichimusapota kuti zvinhu zvifambe hanzi chiura achisekani takaiona ichitanga ndoyanga iri first song yake asiko zvinaimprove kamama songs ange makazomanza kumasuri anomaona tichitaura chokwadi chaicho dzimwe dzimwe songs like iyo yakambaiwekwa masango anodini anoera iya isong inotonakidza yakungoti haana confidence dzepastage asati akuigona haigone stage haana confidence anotya maziso evanhu and akaita work on that sterek anomaona sterek akanyatsa kugonawo unenge ava busy kutenderera mai mwana unenge ava busy anomaona kufamba achitenderera achifamba achidii pane pasina nguva izvi atipozvitirai guys ndotorevesa anomaona anchiri nemurova irege sometimes liya unozatonoitika chii anenge achitozama kurarama ipo paya anoona ona kuti konde ndisina vanhu ndeipi ndikandinde konde nemakuhwa but akaona chinhu chinenge chimupa chikafu patebhuru yake do you think kuti anenge achiita makuhwa anowanepi nguva yacho anoiwanepi nguva yachona munhu ari kuita tekiteki nemusic unosati kunyora music haisi easy kuzonokombaila music yakuzo haisi easy ndisochina maartist akawanda tambinawo pafacebook apa nguva zhinji vanenge vari mumastudio nguva yeguhwa racho rinenge richabvepi amen kungofungawo kwangu kungofungawo ameno guys ndauya nenyaya ndauya nayo nhasi achitimbonyatsokuonesa takatandara nditika ndaona Swaga achiita live uko achipenga zvekuti Swaga wave nemazuva achiita live handitika achiita live achipopota achiti kune murume wakanditsosa beans dzangu pabuda malisti yevanhu vakati vari kunzi vakatsosa beans dzaSwaga handitika hamene ikokoko asi uyu waazonyanya kutsikirira ushu murume womunhu handitika murume womunhu waanga achinyatsikirira achiti kwaiye Langton ushu akati we Langton wakanditsotsa ndoda mari yangu zvikazodii ina ndazoenda kudongora Langton achida kunyatsokuona kuti zviri kumbofamba sei ndasvika ukuyawo ndazotera zvakataugwa naTana akauya paya zvananguda kuti ndijoinidzewo
ndise kuti onei zvatagwa nemwana wedu natanaka pa achiti tichifunza tinovaona sei kuti tangoona zvakataura zviri pa meno ndizvo zvandaona handisi kuti ndizvo guys zvandangoonawo animona zvandangoonawo zvandangodiwa zvandingotaurawo handi asi chanyanya kundinesa ndechekuti murume womunhu izvozvi sagari kupopota achinetsana nemukadzi wacho handimaona arinetsana nemukadzi womurume uyu murume ari kumba ende pekutanga ndakamboti majokisi but paakazobudisa evidence mai mwana achibudisa conversation chakaitaura ndopandakati iyi haisisiri joke kai hapasina jokes apa vanhu havakatotaura navanhu vakatoitikana anotembera binzi yake yakatosiwa handimaona ndione maconversation atoripo mai mwana zvinhu zvikutoenderera mberi zvozvo zvisi zvokunyeba saka zvabva zvaita ndigare pasi ndikati okay madam vari kufaitirawo murume wavo handimaona murume wavo asi pakaoma guys pakaoma hey handiziva kuti ndingati kudii guys asi varume vakawanda it seems mazano varume vakawanda vari kuita zvinhu izvozvi guys nekuti unenge usingatozivi mona kuti mukadzi wanga achigwana swaga denda ndiri mukadzi wangu sina kutombogwana swaga denda ngori kana tomupindura unongosiya udhira nemunhu wako nokuti iwo unopisa kuisa paspotlight wedza wanga usinga pamwe anga asingatozivi mwana ucho kuti murume wake ndoye ari kutamba hanimaona zvatozoburitswa naswaga dii akaziva asina kuenda kuna swaga kwacho akangodi angosaka kuzvinyararira handimaona asiwo murume uyu is being selfish guys ari kuenda kunovatana nevamwe varume handitika swaga ndiri munin'ina wedu techikuti munin'ina wedu mukadzi andi anoda hake kuita mukadzi handimaona asi paakazvagwa akanga ari murume handimaona iko zvino hake ave mukadzi nokuti ave nemazamu handimaona plus ave kuti anogona kuita makeup asi paakazvagwa anga ari murume handimaona saka anga ari murume achitoifred paakazvagwa paya zita ake harina kuzochinjwa anga ari murume saka mukadzi unotoona kuti mukadzi uyu murume uyu unotori chokwadi anotori ngochani asi kuti murume uyu haana kubudira mukadzi wake pachena guys haana kubudira mukadzi wake pachena ndozvandiri saka munoona zvinhu zvakadai so guys zvandiita kuti nditi saka zviri kumbofamba seko mukati medzimba upo varume vakawanda muri kubuda imi muchinonyoporesa kunze mudzakamba kune vakadzi varume vakawanda geza kuraramira society kuraramira family kuti family inokuramba kuti kwenda hakuna ndakambota ngochani izvi zvinhu zviri kubva kupi nokunyadzisa mufamily hatizvizivi warawara bla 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 handimaona asi iye anenge achida varume mukadzi ari kugagwa naye because icover up handimaona icover up ndanzwira tsitsi mukadzi uyu munoziva ndiye wananyanya kuwira tsitsi mukadzi uyu nokuti unotozozviremedza wesi ndiwe unenge usingazivi handimaona like paitukana naswaga pamukadzi obviously I would like to believe kuti akasingatozvibelieve but machasazobuda manje handimaona unopera power unoshiya kuti woita sei chatirabuda tazati chokwadi vanhu vakataura vanhu vaitotaura zvichokwadi vanhu vaito pachati patori nemwe wetirato guys hey zvakaoma pachati maionawo paya guys pakaipaiswaga unotonaka zvakudaro maimwana murume atotaura kudaro kuti unotonaka murume wamai ava chiudza swaga ndiudze kuti mai vava guys iye swaga ndamuhwa achikonfirma kulife kwake kwanga achitaura kuti murume here handitombogoni kumukangana bcause murume yaindifambira ende murume aizipa yeye guys kana mukadzi akateerera zvinhu zvakadaro unenge usingazivi handika unenge usingazivi ndozviri kuitika kuche muti nhasi mukadzi vanhu vari padhuze nemukadzi uyu please imbochekai mumwe wenyu wedu imbochekai mumwe wenyu munhu anozviuraya vasikana chekai mumwe wenyu mufunge chekai musaenda kunoseka hazvisekanuzvi nokuti munhu anenge asingazivi indai munodi munobatasa mwoyo kuti ari right here nokuti unorohwa neshoko guys unenge usingazivi zvinhu imagine imi vanhu venyu vamunawo nhasi ungoona munhu achiya mangwana achingokudza kuti murume wako otokubudisa nevh11 mai mwana munhu wechirume kuti ndakadanana naye murume wako uyu v11 iri unoita sei unogona kutodona guys kutoita heart attack bazi heart attack ukashiya kuziva kuti zviri kufamba sei unenge apa mupanenge achitouya achitokushowa rudo mai mwana achitokuitawo handimaona zvaunotoda asi apa achibuda achinda kushoko ungamudi hausi kuziva ine zvinhu zvakadai you be the last to know hanomuziva zvafanira kuti murume wakaiti afe iwo vanhu isinogona kuzviziva kuti baba vakari vari kuurana nhingi iwe you be the last to know kuti murume wako ari kutoura handimaona the last to know saka zvinhu zvakadai dai dzaiswaga uriko muinde mumudana mukwewa yana simeli kudiwa ngauye pano tinyatsokuwisisa nyaya idzi nokuti guys indangoti ndingokuudzai kuti chenjerai vasikana be careful varume vari kutamba game kana uchiona une zvaukususpecta so pamurume wako guys tsvaga verify tsvaga uone kuti chiri kuitika guys
Unorwa nebuka guys, unorwa nebuka, unenge usingatombozvi expect kana apa unenge uri number 1 mastiti uchiseka vamwe uchiseka uchitaura kuti ina zvitini wangu kazodai wowa munhu mai mwana ne-V11 rekarekodwa straight ba rabuda. Unowasa unotsva guys, unowasa unotsva kuwasa unotsva chaiko. Handimaona kwanzi nano 70% yevarume ingosha nhai veri we zvopa 70% dzakutaura idzi wako hapo here nainono. Vakomana varume musata selfish, so don't be selfish vanhurume. Munoziva iudzai vakadzi chokwadi munhu aite choice yake. Udzai vakadzi chokwadi kuti ni mai mwana ndo wakuda zvose murume nemukadzi kuti mukadzi aite choice nokuti it's selfish zvakangooma kuti wabva kunokwira nemwe murume uko kumagaro kumanyuwa uko mai mwana kumanyuwishto wouya mai mwana woti kumukadzi mukadzi anenge asingatodi kana mai mwana asingatozvidi mai mwana iwe ngoya kunyarara zvinhu zvakadaro mai mwana unopa vakadzi kensa kana kuchibereko. Handiona unoti kana mukadzi atakana kuzi manyuwa kai unopinza futi kumukadzi mumwe unenge watobva uko wotouya uchogeza wopinza futi kumukadzi apa kwabva unoshandisa kondomu pamwe wangopukuta kudai so unopinda kumukadzi anoita kensa mukadzi anoita kensa mukadzi anoita kensa vediwe. Udzai vakadzi chokwadi usanyare vanhurume kana wawa kuti wo mafeelings ako ari kuwandira kuvanhu vechirume ndokwauri kuda kugara pasi udza mukadzi chokwadi mai mwana ini ndozvandiri kuita ndinowa kuda kurova kwose kunzwa kuno kunyima handitika madam vochuza vega kuti ndozvigona here kana kuti handizvigoni. Handimaona vochuza vega kuti ndozvigona kana kuti handizvigoni mai mwana hazvisi nyore guys hazvitombodi kana kuimagine you can't even imagine that vasikana hazvitomboimaginiki vediwe. Hanzi naJones dauya wayanasi wagere naye Melissa hazvitomboimaginiki guys kuti murume atobva kunonyupura kusuwe juku ouya kuti kumukadzi mufori chibereko chinosara here chiri chipenyasi kana chinoita kensa. Saka varume ngavataure chikwadi sogataura zvose ataura zvese swaga kusei kulife yake kwangari ukati varume vanototi atotaura namba yevarume vakatoti kwanzi woritena ndarasoka futi hede aiwo futi wodikiu varume vapindwa neasikana ini zvo zvitondinyaso kutooma vasikana totita todiko toona sei nai guys utarisa wozvoona sei woona sei kuti ndozviri kuitika apa wapedza kudaro mai mwana muya muchidlisiwa handika muya muchidlisiwa kuchinzi saka inonzi kudii yamunoitai blowjob monzi itai mablowjob muchidlisiwa pamablowjob aya muchidlisiwa apa abva kunoburitsa kumanyuwa kumai mwana uye uchinzi idla pablowjob idla imi moti handii munoti kwai kudla kunoti imi ndimi munodaro kuti kwai imi ndimi munogara kusara panapa muchindibregera panapa muchindishaire sisineni amusana kudla here idlai mazviwa idlai stereki anenge zvibudira kuna soga uko uyewo kuti ndo handinoona kuti munozviona kuti soga anenge ari patachline hamunomona soga anenge ari patachline handiti abva patachline papa hapana kuti kwaita chikada kuri kunzi ngatiite zveiko zvino zvechopuchopu kuda kuti vachikwiki hanimona chikwiki anongozipinda mumota hanimona chotoroherwa mumota imomo chikwiki ichocho hanimona baba anenge achidoya kumba vapedza chikwiki chavo voto guys votofamba vachitouya kupi vachoya kumba chisvika kumba votosvika kuti mai mwana ndiitei ndidlei mosvika kutotanga kutodla mai mwana dlai mabidi vairama simene makasara imi handikakuzaiti regai ndisare kumashure zviri raiti regai ndigare ndiri kumashure regai ndigare ndakasara ndikakuudzai zvakaoma asi varumeka denga renye hakuna muchenda rekudhirowa denga muchenda rekugugula denga muchenda rekugugula vedu vedu saka ridikuswaka mbomunzai pano ipomunzai ndichazohwa zvizere asi zvakaoma masikana imi varume denga muchenda rekugugula chokwadi ndizvo ndiri kutaura pedza kudaro delight oya kumba kuti mai mwana idlai ndinoda kudliwa nhasi mochidliwa henyu manje mochitanga kuriko kuti aka mimi muchida kudla zvokuti yezobhilivhisaka mima kunyatsa kuti makambona kana muchida kudla zvokuti pamwe muri kuziva kuti kune imwe girlfriend ndiko udaenza prova kuna dedhi kuti inini I can do the job, inini I can do it better, inini kuno kuno kufadza unonyatsa kuikwekweta ugoisvisvina ugoisvoshonga ugoisvuta uchidla yabuda zvayo kwayabuda uko muchikwiki imomo murodhi yatoya kumba modi mukanatanga kuti sothroat yangu ndine sothroat throat yangu iri kurwadza throat yangu paita inonzi chii thrush
paita havasi kumedza pari kudii mablowjombo amemuchidla mablowjombo amemuchidla atinoshikudza kuti musi achidliwi chinhu ichi guys chakasimendi kuti chipinde kwachinoba kupinda imi moti motla harimona kuti Langton wapinza swaga busy saka ini wandonyanya kufungira pamukadzi waLangton kuti achiwa zvokuti wagwana swaga unowasei Milly, not until and unless you find out that he's cheating on you with another man. Ndopachana utazvignoweki. Weekend akachita nevakadzere. Akachita nachiedza nana Dilin. Tongoti kuti ndaimochita ndaya mene kwa ndenazvo. Andowana because kwa inopinda kuburi kumwe chete. Iburi rimwe chete. Chiwa akuchita ku number 2. Unoita sei? Uyoita nditsvagi. Wozozviziva after sometime memwana wanga uchishare number 2 unozowasei unozodii uchazama kusachigumwe muromo kuti urutse ugozama kunotenga chi kuti uhude ugozama kunodii kuti udii anoona azvichatobetseri memwana azvichatobetseri zvakatopinda mudumbu zvakatopinda makambona unotozama kunoda kurutsa kudii kutsvaga zvinorutsisa kuti udii chekuita pasina ngahure nanyara dzavo nono ebo andowana pachihure kapachikazi there's nothing that you can do because zvagara zvitoriko chero bhaibheri chairo zvitoriko hakuna patakambonza nzi murume akanga achita sim2 anomona tukoti vana David vaihura nevakadzi kureva kuti vaihura paburi iroro ratoziva handimaona iri repiri iri rakaindire manyuwa iro roshandiswa kuita zvimwe zvinhu ameno anomona asi varume vakawanda varimo mudzimba it's like chatove chigame chokuti vakadzi vari kuita vakadzi kuvhara society anomona kuvhara hama because hama hadzizvidi anomona hama dzinotaura kuti kwedu hakuna munhu akambodai kuzinza kwedu hatizvizivi zvinhu zveungochani zvabva kupi anomaona saka nenyaya yejudgment yemufamily medu varume vacho vanotya kuti vabude pachina kuti ina handidi mukadzi akutonyenga mukadzi just kungokana totsvaga munhu ungogara naye nokuti kuita mwana akakutori 2 seconds kuita mwana akutori 2 seconds whether ingochangana kuti kudii akangoburisa chitango zvangopinda kumukadzi mwana toumbiwa handimaona saka zvitombonetsa unoita vana imba kuzara nevana but hapana handi muri kuona saka ndo pane chii pane nyaya yachona asi chanezva Langton ushu hasiri yeoga ushu varume vakatona it's just that guys unenge usati wazviziva mai mwana nokuti sometimes hakuna zvaunenge uchiziva kuti ndozvitsvaka sendezvo pamwe gore rinenge risina rambosvika kwauri handiona kuti uzvitsvage anomaona rinenge tatsvaka uri kuti uzvitsvage guys anomaona saka poitwa sei unoona sei wodiko guys ndoda kuwafunga sei poitwa imungadii asi toda kana kune avo vakadzi varimo mucomment section vakazozvionawo kana vakazozvibatawo late kana vakazosvinzwawo late kuti vediwe mukadzi murume achigara naye ndakaita naye vana wakanga achidanana namumwe varume wokumanyoko andimaona you are free to share your stories with us tinzwe andimaona you are free to share with us your story tinzwe kuti zvinhu zvakafamba sei hanzi eto handisandamuona swaga ari kupi kana aisa mucomment section achaisa asenda request ndiani asiri achanyora kuti ed kana chasenda request asati auya andimaona makazvigona sei vasikana how did you cope with that how did you react how did you do that asati auya asanamuona mucomment section so that akauya achanyora kuti hapana swaga there's no swaga here hapana swaga asanamuona swaga achanyora kuti ed kana auya asanamuona hanimaona saka guys vakatowanda muripo vakadziwopo apa varume venyu vakatongorova kunzvungu nekunyimbo handitika pachafamba sei muchaita sei kuti makaita sei makazvigona sei nokuti uyu Langton we demand chokwadi nhasi guys we are here to stand for our sister mukadzi waLangton anti iwe Langton chibuda pachena kana utori ngochani nhasi uri ngochani utore pachena kuti inini ndiri ngochani handika usiyane nemukadzi uyu uinde kuna swaga chinda kuna swaga usiyane nemukadzi uyu iwe Langton iwe mukadzi waLangton kana mbochimira zika uchitete kuchitukana na swaga mena ako proof wakaiona
proof wakaiona hazvina chitsotsi, proof wakaiona hazvina two ways. Nepanga pasina proof chingoti mainiswa gavari kuumana, mainiswa gavari kuumana handika, but proof wakaiona vachitotaura andiwana, you saw the proof. Saka ukada kuramba chitsikirira uchitukana natsoga zvishande, tsikirira kuti murume wako akudze chokwadi handika, nokuti akubuditsire pachena kuti no, ini ndo zvandiri, ndichori gay, ndoda kunge ainde kuna Swaga uko, ngainde kuna anororana naSwaga, because Swaga ndiye murume wake. Swaga ari kuti akaona soulmate yake pana Langton. Animal. Saka tiri kusara tichinyepurana guys. Atiri kusara tichinyepurana kana kuti maini aito kuti zvinorwadza munhu anenge magara naye muchiti maonawo munhu muchiti madai. But chokwadi imbomirai kutarisa nyaya iyi nenyaya yekuti yeruvengo rwokuti munovenga Swaga nezvitagwa naSwaga. Imbonyatsogarai pasi mudzikise pfungwa dzenyu, mutorise evidence yaiposwa naSwaga uko, modzikisa pfungwa dzenyu imi pache zvenyu, moona kuti muri monye here chii chingavi chiri kuitika apa, nokuti zvakangooma maini. Ndozvati munenge panapa muripo. I know kuti you are here. I know kuti you are here. I know kuti you are here. Antu wazvona. Gara pasi munhu kunyatsofunga nezvazvo. You don't deserve this. Kana munhu asina kudza chokwadi, andika you don't deserve this. This guy doesn't deserve you. Andiwana, doesn't deserve. Anoda kuita advantage newe. And kuti akuiteiwo cover up kuvanhu kunze. Iye achiziva kuti nokuti antori nemashatsi naSwaga. Achiti kuna Swaga ende wainaka. Wainaka chii? Wainaka chii? Kana asina kurara naSwaga paiti kuna Swaga wainaka. Wainake. Akaudza Swaga pamachati kuti Swaga wainaka. Wainake. Saka zvinani murege. Meni musiyenyu munhu uyu, matoziva zvinhu nemunhu uyu. Murege aende kuna Swaga vanonakirana ikoko, nokuti vanhu tuwa varume vose vanodana ikoko. Sirai Swaga. Dei makaza musina mbovera makatuka, next time musatira kunotukana nemuntu kwaisana nemurume wangu mainini. Hazviitwi. Siyana nemurume wangu inoitwa kuvakadzi ya mainini. Mukaona munhu wechikadzi cheche muzoti akazvagwa ari mukadzi, ndiwo munoenda kuti mai ndinozama kurizina nekuti naye mainini munhu ndine mhuri naye mukadzi wangu murume wangu, kwete kuno mumwe murume kuti siyana nemurume wangu. Makabhaisa mainini, hazviitwi zviya, makabhaisa. Hazviiti. Izvo zvikuedha Swaga chena mumuziva Swaga munoya mukakudzwa BP. Unotaura zviri wese zvatatsingazivi. Liam, okay, regai ndiedhe Liam. Atada kuedhwa murume kuti pamwe anodlawo varume tinzwi. Rechi edhe Liam. Nokuti murume uyu Langton haanyatsi kutoita zvakanaka. Hazviti. Kwanzi panotori nevhidhiyo haasati ariona vhidhiyo. Guys, myself listen, musatuke mseka naSwaga vaya wale varume vakundana naSwaga. Hello? Sisi Moise. Hey, zvirisei? Ndiri murisei. Nyaya iriko Sisi Melly inenge yakatomboita victim yenyaya yakadai so. Wakanga wadiwa nonyenga umwe murume. Very true. No, not kuti ndanga ndanyenga but takatonyengwa nemunhu. Wakanyengwa. So this guy are married Sisi Melly. So takatamba tese single like ndaimu appreciate as in he is a pastor. He's a well-known man, this guy. So Woman but you meet. Correct. So ndakaita friend yake kuti munhu kuziva munhu anoremekedzwawo, so takangotamba tese and then pamberi apo ndaizona ma-exchange aitwa kana iri haichazi rudo rwechechi something saka ndakazomuconfront and then achibva azondiudza kuti ndo zvanoita but munhu yatori married atori nemukadzi atori anotonamatira vanhu zvisinei so iriko and it's true, not kuti ndikunyepa, chokwadi chaicho chisitombo chekuti chii takatomboda kuexpose munhu iyeye but takazoona kuti hazvinot pay because it's not worth it. Inini ndine mukadzi and mastats because ndinopedza ndakunyara ndine phone kumba ndosenderwa machat every day then some
kufamba chaiko uchifamba kana murodhi akakuona anokusendera message kuti magaro irati une magaro asingaiti unotanga uchakambaira murodhi. Saka ndairatidza mukadzi wangu kuti ndozvekuti zvandiri kuona baba vepanesta vari kundiita sei. Saka takazoda kuzokosa patakazoona kuti hazvibatsire ndienda pafuyaona kuuraya munhu akadaro. Saka nyaya iyi iri kwete ichokwadi ichocho kunyanya it's okay to understand kuti vakakura vachizviita but zvakaitwa nemazimbabwe SIS zvinonyadzisa. No, isenda hatiudzi vanhu kuti mafeelings avo aindoside kupi handikuona hatingavaudziri but uri married zvakutaura kuti munhu this guy was married ndipasta nditika hatitongi vanhu vanotongwa naMwari. But I tell you, I'm 100% sure mukadzi angasatombozivi kuti murume atombozivi murume wake ndezvaanoita. And saka kuti varume ngavabude chokwadi vodzi vakadzi chokwadi so that mukadzi aite choice yake. Pane kuti unenge wabva uko kunonyopora woyo upinda kuti une mukadzi yaundidzi handi munofanira mazana munofanira iwo mablow jombo yoyo yame nchitani handiona kuti une mukadzi ndiite blow jombo yoyo iwo chizati watobva kunonyopora kumanyuwako. Farika blow job yo sisweli mawati watonyopora. Makulisa mwana yevanhu cancer, kulisa mwana yevanhu tsvina. Kulisa mwana yevanhu tsvina. Kozi papo ndo zvakaipaudza kuti okay mukuti nini munondida. Ko mukadzi wenyu ndandakanda kutonyara nyangu kufamba kuti pamwe mukadzi wacho anosuspecta something. Vanondoona ndifamba navo babava. Anotofungira pamwe zvine zvandiri kuita navo. Kozi havangambogara vese mukadzi asinoda anoziva vanotomboona pamwe something. It's obvious. It's obvious. It's obvious. I think kuti pakawanda vanotozviona but nenyaya yemarriage neyekushaya kuti anoudzani nenyaya anoita sei anongozvinyarara. Because kana ine vaine phone number yavanoshandisa paWhatsApp sema kuti mukadzi wacho pamwe aisatombozviona aitomboziona. Saka ini ndinanda panguva yakaoma manje kuti ndakutogara ndakawanda senderwa message kana kumba chako ndakutohwanda ndikatozitamana naona kuti ndosvika kupi ndichiwanda mandaraudza madhamu tiona iwo kana ndimwe mamessage nochiona wakati uchingohwanda wakatogona kuudza nedemokratisa zviseni zvino uyu Langton uyu haasi kuda kuudza mukadzi wake chokwadi kuti nini nditori ngochani handi mukadzi ndiri kuti une mukadzi uyu chisi hako murume nokuti chokwadi hapasi V11 rakabuda hapasisina two ways V11 tangu kuti skiti anoona hai ndizvaswaga muzwa kusvika azoburisa marecordings achitonzi swaga unoona handimaona saka uri mukadzi ndiri kuti this lady handisati tapedza kuburitsa ndati ndine zvakawanda right tikuda tikungotara nezvakaburitsa sofa saka ndiri kuti kune mukadzi uyu aita blande kuti anoya achitukana newo kuti sena nemurume wangu asati aziva kuti kune maevidence ariko handiona because dei akaziva omwe dei akakwapisa zvakanaka asina kumhanya mutukana sena nemurume wangu waigona kungomutadzisa machasa yaka oita decision saka obviously sera ari pano ndikuzama kukunza kuti mainini murume uyu ingochani handi wanga usingatozvizivi nawo wakuziva handi chiita decision kana chikuda usire kwaga murume uyu here mukadzi wacho it's obvious aripo aanenge aripo SIS MELLY musanyeperwe duka I think inawo yedesperation ari padesperate pokuti haendi kubasa ndo maonero angu mukuunderstanda vanhu ava mataurirwa ndaita mawachoka aiti like you know kuti zvinhu zvavo hazvisi kuenderana mupa like havasi kuwirirana you understand because murume ingochaniswa sarachokwadi soga because murume uya ina ndatomboudza pakongomuposta chite ndakanotsvaga murume handina kutombobvunza ka2 kana sika 3 anotoita izvozvo munozati vanhu vechingochani dakusagona zita kutaura 1 tsiye the way yavanosima tsiye 1 2 earring 3 mafeatures akichacha wakamutesa mutonyasoona this guy is gay handiona saka ndiri kuti ngaaudze mukadzi chokwadi asiye mukadzi uyu aende kuna swaga nokuti akatokuudza kuti kwanzi kana akakuudza kuti kwanzi swaga unonaka aiwa iyo statement irusagarisire kuti mukadzi ngachigara nemurume akadai hakuna zvakadaro ngati ndine zvakawanda SIS MELLY ndichaposta wiki rese nchingoposta even nemboro nezvii nemafono ndinazvo saka naiwe swaga murume uyu akakuvinga akuona pasocial media akandoona pafacebook munhu akatangoninetsa kuti used to remember nchirukana nakudzi uyo uyo kutaura zvisina basa uyo ndomazuva
message machati mukatarisa chati andakaisa nezuro payakatanga yaitonyora page panapa kuti reply by kuti what pekutanga kana paipapa ndakaposta nezuro mani ndapedza live ndo mazuva akatanga kuti ndinetsa ichopindurwa napfudzi mukunzwisisa ndikabva kupretoria ndikaenda kuwitbank zvese zvine madhe since 2021 mukunzwisisa since 2021 munhu achitaura neni panzi pafacebook mukunzwisisa then ndakuwitbank panazomudza ndakuwitbank chiisa nanguti hazvine basa refu zvanhu zvainetsa zvokudi zvekujobek saka pandakazouya kuno kujobek manje ndobva ndatomti kondakuno mujobek handine mabp wako chichichichichi ndatakutsvagochi vanhu vamwe vemuno around vanangofunga ide ndikati munhu aigara ndinetsa chichichi its better ndingoita amaround mukunzwisisa ndobva tanga ende pese apa ndandisikamubvumi ndakazomubvuma ndamuno mujobek kunzwisisa saka inini manje nemastatements aaitaura mukomana uyu ndakangoti munhu ari kuti ndanchigara nemukadzi ende hatisikuwirirana chichichichichi infact pakutanga anga atonditi ndiuye kumba kwake kune mukadzi wake mukunzwisisa mukadzi wacho achinzi ari kuzimbabwe zvino takati ari kupa ndichanyatsozivi mukuunderstand but ine nhau yepressure manje yekuti kuno zvinhu zvasina kumira musha handiti nditekta nerodi ndasati ndatombotanga kubatsirwa nevanhu kuti ndiwane mari so ndandisingakwanisi kuti travhere ndiende kumba kwake ndizodididi panangoti chichichi ndikandibvosiyana nazvo kuenda kumba kwake kupataturana akati achapota achiuya kunoko kana ari masundays ari paoff chino akatouya kumba kwangu ndichirugara kunonzi kuchi ku11 kwanatabo uya wandakamborwa naye uya kana remember wandaiteliwa mai vangu uya ndoko akatoukia saka izonyanyatsoitika munhu uyu mufoni make ka even mukadzi wacho anotoziva but ndikuona kunge mukadzi wacho like haana maybe a meno, there is something a fish, you understand? Pamwe munhu haatane moyo wake wakangoshinga akangozvitambira you know vamwe vanhu havanavo basa nazvo zvinowanikwa vamwe vanhu vanokwanisa unoda kuti guys mukuti kana chida murume wake ngaamudate but ini ndiri kuti inini guys kana ndimiwo guys munhukadzi chaichaiye unobuda uchigwere nasikwaga uchigwira murume wako ngative honest guys, let's be fair. Handika pamwe tongoti murume wakadzi yanga asingazivi kuti murume wake ndogame varume vakawanda ndogame yavanoita handika so vanenge vachitaura kuti chifungo chemajosi kuti varume venyu vakawanda ndachitinyengao ini memuchiseka sikwaga handiti right don't say is true anga asingazivi handi oti kunasoga sina nemurume wangu gaisira nenyowo zvinyanzosaunda boye oenda kunasoga kuti sina nemurume wangu zviri kusaunda herepo swaga ngaagwe neumwewo munhuwo wechirume kuti swaga sina nemunhu wangu vobva vari 3 pachavo pachiboys handi swaga ane umwewo ane mainini handitoziva ane mainini mukadzi handika pa uyu yavo iyoyi pa icho chisekuichi chemagei handika anenge ari munhu wechikadzi handiti asi akasvagwa ari Fred handika saka mainini ava ndimirei voenda kunogona swaga here Fred ngaagwe neumwe John vachigwira Peter muri kwanyaya yangu panditaura Fred ngaagwe naJohn vachigwira Peter kwete kuti Melly anogwana naswaga achigwira Langton kana nemiwo guys ngataure chokwadi zviri kusendesana zvakanaka here guys chichi kana even murume wacho you know chinhu chakanyanya kundibhowa akasisi Melly nerespect yandaimupa panhau yemukadzi wake even though akandinyebera kuti we are not in good books and stuff tikunetsana chichi kozvo ndopanda kutozorealiza kuti munhu aindinyebera you understand because nematauro akatondiita akanyatsotsvaka strategy mukuunderstand so like iko tinotozama kufunga kuti munhu aizama kuita sei aidei kana kuri kuti like akapa mukadzi wake foni mukunzwisa pekutanga akaona mapicha
mukadzi uyu akatogona mapictures angu because mufoni mauyu memukomana uyu makazara mapictures angu akawandisa mukunzwisisa akabatirwa phone first ndopaonekwa mapictures ndopatondiudza akandabatirwa mapictures but haana kuona mapictures akawanda because mapicture ndandakamaviga kuGoogle mukunzwisisa zvese zviripo maevidence mukunzwisisa ndopati takabatirwa phone paona mapictures chichi ndikati manje haana kuona here kuti ndini because I know kuti vanhu vazhinji vanondiziva haana kuona here akati haana kutomboona ndikati mwoyo wangu zviri kundirambira kuti agotadza kuti munhu anoswera ari pamba asingaendi kubasa munhu anotadza social media iriko mazuva ndo zvinhu zviri kutonakidza akauswera munhu uri pasocial media ndabva ndaita question mark that zvonetsa hapana panenge apendoita teki nenhau yokuti munhu ari kutaura kuti haana kuziva chichi ndezvekumba kwavo you understand unobva ati ndachinja password and maphotos ndadelita mukunzwisisa ndikati hapana kuipa ndobva tagara mukunzwisisa I think after 2 weeks or 3 weeks I think ndobva batirwa futi chifoni iye hanzi taichapatese pawhatsapp huri usiku saka I think akabatwa nehopere foni isina kuloka mukunzwisisa uyu mukadzi ndopatora chifoni mukunzwa atora foni ndobva atarisa atoona achaseda taitaura nemurume ndobva atora namba iye mukadzi haana kuudza kuti murume mukunzwisisa atora namba ndobva atanga akatosenda pane chat yandakatanga kuposta ndakazoposta kechi2 after ndaposta mapictures ake mukadzi uyu ndobva anditi iwewe siyana nemurume wangu zviya zvekutuka chichichi unoziva zvandakatoita SIS nokuti ndasingadi kuputsa imba yavo although nyange akandiudza kuti vane maproblems and stuff ndakaaizirana vega kana kuri kuti pane zvimwe zvakazoitika zvozoitika after ndechinojambu kuti ndiputsire munhu imba yake kana azoti aiwa ini ndakazoita pressure kana kuti whatever no mukunzwisa ndakabva ndafonera murume ndikamuti iwe mukadzi wako andisendera ane namba dzakati dzakasendera picture rako andisendera message achinditi ndiyane newe chichi ndobva atonditi and you know what is SIS dei racho iroro ari kuno mukunzwisisa anga ari kuno iye Langton ndobva atonditi tone message no ndakatanga kumudza ari kubhawa saka abva akasika kudi kudzoka mukunzwisisa adzoka ndopindure kuti iwe akatonditi mpindura kuti chengetedza imbwa yako mukunzwisisa chengetedza imbwa yako ubva wamubloka ndikaite ro zvandaudzwa ndakanganisa ndaida kuputsa imba ndobva ndamubloka mukadzi uya uyu ndangosenda message iya pandakaona kuti yatika akadaiwo paakanga akutaipa ndobva ndabva ndamubloka I didn't want drama because drama ira izosvika pakufonerana and stuff aizobata manje kuti ndiri murume isisa let's get this one thing straight. Saka mukadzi uyu akachigwa nevasingazivi uri murume ndo mafungiro angu inini mukuunderstand right zvemukadzi kana pakadatsakaaana kuti uri murume tachizomuudza bonzwa nyatsoteerera kusvika panyaya dzacho padzakapazosvika kuti zvidai manyorero anga akaita akaraidza kuti munhu haasi kuziva kuti ndiri murume but chakandiita pamapictures akambomusendera acho ndine mamwe mapictures andakamusendera ndichiri mukomana like sandakuita zveizvi you understand machati angu inini handidite machati angu ese even nezvikomba emhene zvese chii whatever zviripo foni yangu inorekoda even macalls mawhatsapp calls
zvese zvinenge zviripo. You understand? That's why ndikuti Langton akushandisa chidofo chete zvokuti dai munhu ari munhu aida kuvharidzira zvinhu zvake ka akagona kutaura neni kana kuti takakulana in a good way. You understand? But akazoda kushamisira mira ndisati ndasvika kwese ikoko ndobva achisendera mamessage fana mubloka kuwhatsapp ndamupindura kuti chengetedza imbwa yako. Ndakatotaura zvakawanda wanda ndakachengetedza imbwa yako chii chinoshamisira pakuti une murume shoro namatira kuti murume wangu iye wakuchaiswa mapoto eyi takangofanana tese tiri pamastendi by futseke ndaunofa ndobva ndapost ndasenda ndobva ndamubloka mukunzwisa akabva afuti kumamessage ndine message futi yake mukadzi wacho ndobva asenda chi message mukunzwe achindituka achaora honyo uchazoita seishishi handamupindura naabva nangotosiyanawo zvavo because in drama ndinorigona saka nawo ndiite ndakaibowa asisi Melly kunyatsondibatisisa because I didn't want dzemaproblems ake iye nemurume wake saka ndati no ndofanira kungoignore kana achasenda mamessage achasvika pamineta ega. You understand? At least ndapindura ndaudza chi murume wacho dai ndandisina kutanga kuudza murume wacho aizonditi aiwa une zvavo kutsvaka kana kuti uda kutondiparadzanisa kuti iwe uhwine kana kuti chichi chino nechino. Saka ndakashandisa pfungwa manje ndikati ndofanira kutanga ndaudza munhu iwewe wakapa mukadzi wako nhamba dzangu mukadzi wako anga achindifonera achinisenda mamessage akatombofona futi ndakaignore mapost ukunzwisisa. I was avoiding kuti munhu azive ndobva ndakuti iwewe naiwe Langton indawo uchita iwe chekuti unobatwa nemukadzi 2-3 times uchingobatwa uwokeko sei takagara nedzimba idzi ikaita zvinorova but handina zuva wani mukadzi upa akabata foni yangu. You understand? Because kana uchiziva kuti magame aya unoita magame aya you need to be very very careful. Very very careful mukunzwisisa. Saka ndikomudare ndikata unoita izvi apa ukuthi unovanza haudede kuzikamwa chichi handiti. Saka manje uchibatirwa mafoni kakawanda kudai mukadzi wako atazvibata kana kuti anotozviziva mukadzi wako ndakatomuudza izvi anenge anotozviziva ndobva yapera yakadaro. Saka the other day anga akapromisa kuti ari kuuya futi kunoko. Saka ndakabva ndatoita zviya zvokunyebera kugumbuka chichichi kuti wai usina kuuya kumba wandinyepera wanditadza kuenda kubasa kwangu ndaenda kutonotsvaka mari chichichi zviya zvongopopotewo zviya uyu ndobva anditi ndandikuuya ndoenda kuuya next week because this time sewana unotambira ka1 pamwedzi saka ndandisina mari ndandisina mari plus kuti ndingoyo kuzokuona ndisina kana chinhu hazviite. You understand? Zvapera zvakadaro ndobva like the same day iroro ndobva atonditi ndikunetsana nevanhu akatonditi unoziva kuti mukadzi uyu anotopenga zvinhu izvi zvatosvika kuhama dzake mukunzwisisa. Hanzi ataura kuhama dzake kuti chi Langton auda nengochani inonzi swaka chichichi ndikati inga wakamboti mukadzi wako handizive wani mukunzwisisa. Zvikanzi sport hatokuzivewo zvatondishamisa zvese zviripo ndine zvese mukunzwisisa zvatondishamisa kuti ari kuziva kuti ndinechi ndikudana newe but zvandatonzwa vanhu kuZimbabwe vari kundifonera vachiti staff and what chinonetsa Langton haadi kunyatsoexplaina zvinhu zviri serious. You understand? Before ndakatomuudza ndikati you know what iwe anzani Langton kana uri kunyatsoziva mukadzi wako akubata zvinhu izvi usina kumuudza dai wafanira kungwarira metsi dzako. You understand? Because you never know zvaachakuita mukadzi iye. You understand? Ndaida kuzama kuti
ungwadzewo. You understand? Because he learned from experience. Pandakazokurowa nematsotsi ndikaita seka nanhasi totofungira kuti anogona kunge ariye mukadzi. Mukuru understand? Akandiponesa nematsotsi akangoona zvinhu zvaakaona akanyarara akatoda kumudzidzisa. You understand? That's why pamwe akazoendawo akasiya aita rafu. You understand? That's why zvandaimudza kuti kana kuri kuti uri kunyatsoziva kuti akakubata akazvibata kuti udana nengochani uri kufanira kuva kuchangamuka usaizoita kuti zvinhu zvizokupira mangwana ndichimudza so ndobva ati saka manje ndoita sei handichatozivi inini swaka kuti ndozvifambisa sei akati handingakuudze madecisions iwe ndounoziva madecisions ako aunokwanisa kutora but chandongoda kuuza ndechekuti utambe zvinhu zvako wakangwarira ende ukakunyatsoziva kuti mukadzi wako ari kuziva kuti uri kudana nenyika because wakambondinyepera kuti mukadzi wako haandizivi but ndakatokuudza kuti hazvii mukadzi anogara muno muJoburg agotadza kuziva hazviti ndikati kunyepa chaiko ndikati kana ari kuti haandiziveka anogona kunge ari kukutrap dai unguzamawo kumungwadza but nenawo yokuti wokusaidi kwangu ndaityirawo kuti munhu anozofunga kuti maybe pamwe ndikungoda kungoti ave close to me mukunzwisisa because ndinotomuda even nanhasi mukunzwisisa murume wekubagabaga mukunzwisisa zvandikutaura and handisi kutaurira kuti nokuti hanzi ndikuda kuti vapesane kana kuita sei ndikuzvitaurira kuti manyengero akandiita kasisimerika akandinyenga for a long time mano achindinetsa mukunzwisisa inini wandingotola sezvese just because ndoziva kuti vamwe vanhu vaida kukutrepa pafacebook apo vamwe vanhu vanenge vaida kuita sekuda kukubata kuti chokwadi here ndozvauri kuita you know saka it's not like handisi easy zviya zvokungotoraridza zvisina nebasa rese saka ini manje kuti chinguru munhu achindinetsa chinguru munhu achingoda zvine zvangu saka it's better ndimbomuzamawo and pandakati yega ndimbomuzamawo you are so good to me sisimela ndikunyebera you was very kana kuti kupretenda is professional anogona kana kuri kuti ane zvaakataimiraka is very good in it mukunzwisisa akandiprova imwe love yokuti like I don't even understand even now kuti mukomana aida kuzama mukunzwisisa kudaro kamukadzi vatani vanozara nejombo kanhasi aiwa ndikutaura chokwadi kasimela handiti tikuda kuburitsa chokwadi toda kuburitsa chokwadi mukunzwisisa even pamachati pandaposta kungoti vanhu vangu vachiti hanzi ndandichinyanya umhanya ndichanyatsoidzokorodza kudai yokufacebook ndozoenda futi kuwhatsapp kwangu imwe whatsapp ndoenda futi kune imwe futi whatsapp ndozoti kumaaudio ndozoti kupono ndichitori parwendo mukunzwisisa ati ndobva uyu mukomana ndobva anditi chimbomira kuramba uchifona foni ini ndindokufonera kana kuti unongosenda message kuwhatsapp because sometimes akati no problem the same day rachero rakanditi mukadzi anenge ari kuziva chikwataurwa kuZimbabwe akanditi handavingwa nevakomana pana vakomana vadonto ndikati aisiwa kuti vakomana haataure manje kuti zvakamira sei you understand akabayiwa nepanga last week mukunzwisisa nevanhu vakavinga pamba mai ndaimuedza kumubvunzisa kuti vakomana vari kukurwisa ndevechii ndobva ndatomuudza ndikati nekunetsana kwatava tichiita unokuvadzwa usarwise vanhu ivavo if they try to do something ingosuduruka kana kutotiza zvako because vachakukuvadza kunzwisa ndinawo maaudio acho ndinawo messages ndobva ndamunza usarwise because vakakuvadzaka unogona kufa chaiko please don't fight hai ndinorwai nditori murume chaiye ane nharo mukomana we nharo dzakaoma ane nharo dzisingaite inini
ipapo andauzombotaura naye 3 days 4 days kutosenda message foni haisi kupinda, kutofona foni haisi kupinda. Ndakushaya ndoita sei? Ndombofonera mukadzi wacho ndikati zviti because I was worried. Remember the day racho andipedza kuti anaeka aiti ari kuda kunetsana nevanhu ava, you understand? Saka I was so worried kuti pamwe agonongo akarohwa akaurayiwa kubva angoita ziya acho paWhatsApp kudaro, ndo zvakandinetsa. Saka after 4 days ndo pakazondisendera message ndiri muhospital shamwari, ndakatozobayiwa nembanga, ndakapotsa ndafu. Ndiyo information yes. When I saw at squeeze give up, but mukadzi yanoziva chokwadi. So get information yes. And mukuona kuti there was something chaitoitika pakati pavanhu vanhu. Ndobva zvadii? And ne information yakawandisa man. Even though nyangwe dai wakada kuti imba yavo because I don't send them a message kuti kana uchifunga kuti torambana naningi ndimari mwezura nemukadzi wangu uri kuzvinyepera chichichi. Ndikati I don't care kuti mukurambana kana kuti hamusi kurambana, ndezvako nemukadzi wako. Ndikuda nechokungoti vanhu vari chokwadi chete, you understand? Because inini before sisimeni teererai ndakatomuudza ini ndikati inini ndonzi bvurubvangani matuzvemheni ukandiita zvisina nebasa rese wanga uchindinyepera relationship isipoka abamunini ndinokwasisa ende the whole world iri kutozoziva. Ndakamuudza before zverelationship zvatombonyatsoenderera mberi. Ndikati inini nditori gindagoria chairo chairo rekutoti kana ukazondiona kana even pamafight chaipo kana mubhawaka usazoshamisike tazoenda kana out tese ndakukuitira masaramusi. Ndo zvanditori ndaimuudza chokwadi inini I was being honest to him so that you will not be surprised. Mukunzwisisa kana zvinhu zvako handiti ndaizama ndivake imba yangu mune zvakanaka. That's why ndaitaura chokwadi changu zvandiri than kuti ndipretende ndichiudza munhu ndichiita kunge munhu ari right, munhu asingarwi nevanhu, munhu ari cool. Mangwana uzondiona ndakuita izvozvo unosurprise munhu akazotiza akamanya, you understand? Saka ndakati arega ndimire pazvinhu mukomana kana tiri kungozodanana atidanane mune zvakanaka. Ndikazomudza ndikati inini kana usingandide nezvandiri is better zvingogara zvangobuda pachena than kuti timbopretenda ndichiwesta nguva yangu nemunhu asiri kundiunderstanda zvandiri. To get my point? Ndopa anditi no problem chii. Ndikati aiwa inini handikurwa hako newe handirwi newe, but inini ukazondiita zvirwadzaka zvekuti maizvo zvinokanganwikwa. Ndichimuudza taurira ndikati inini ukanditambisa zvauri kuri kuti uri kunditambisa ka nyaya idzi dzese dzinobuda pasocial media ende ndinototsvaka content nadzo. Ndaimuudza zvese zviripo, mameseji aripo ndaimuudza handina zvandonyika, you understand? Because kana munhu achiuya kutsotsa achikunyepera achikuita seika achiziva hake kuti zveshuwa ari kunyepa, sisimeni, it's very painful. Mukunzwisisa? Ndinani inini munhu andibudire pachena kuti aiwa tiri kutamba umwe ongoziva kuti aiwa tiri kunakirana chete, hapana kwatiri kuenda, you understand? Izvi zvinongobuda pachena. Gay lifestyle ndeyekubudirana pachena. Vanhu vazhinji vanongoziva kuti magays pasina kuhura kwandoita kunohura kurodhukuka kana kuhura kupika, gays ndo zvavatori. Mukunzwisisa? Like chakanyanyisa, mukunzwisisa? Saka inini I decide kuti zvandaona munhu wangu ari right agaro anitezvako zviri kutomunetsawo zviri nani ndingogara ndamubudirawo pachena about inini nezvandiri kana tichidanana todanana ndi. Saka inini ndaibva ndatomuti sometimes saka ndakabva ndazofunga manje ndikati saka sometimes mukomana uyu aifunga kuti zvandaimuudza kuti iwewe ndotokudyisa iwewe
utori murume wangu ndinotoenda kana pasi pemvura chaiko kuti titotese forever. Saka kuti mukomana ndo zvaari kutya iyi. Ndobva ndatomuti ndikati asi ndo zvauri kundivhunduka kana. Akambonditi igoway for some days. Achiti ari busy here kana kuti ari kune mukadzi wake. Zvimwe ndakuita ndizvikanganwa but zviriko kuchati kumachats kwangu. Ndikati mukomana iwe asi wakutondiginwa nezvadaitaura kana iye anoroya chai angakudza straight here kuti ndoda kuroya then chitojukawo kuti unoda kuratidza kuti chii ndinokuda mukunzi ndichizotaura izvozvo but kana Langton echanisa makodo kana vakutombeta nditsindika nyaya yacho zvakadaro siperi. Remember kuti munhu azive kuti mukadzi aziveka kuti achizoziva nezvako kuti zvakamira sei. Andiona anogona kuvenga but nekuisese bhaulandi yake yanga ari udhadha ndobva ndobva anzani uyu ndandapapi ndakukanga ndandapapi kusimira ndaisauraika musoso ganga apapinda disturb wani muchiti ndibvunza kuti vakanga vachishandisa here vaita directed ndabvunza kuti akanga mawo patanga tasvika ndandapapi anga akapisoga guys ndatodisturb wani kundibvunza vadisturb vachitibvunze kuti ndakubvunza kuti okangano vakaita yekeke vaita yekeke saka madam kana makateerera ka hazvizokutamba izvi iwake up call on the other end sabvacho atokubatsirai saka musanyanya kutonyanya kumuvenga atokubatsirai imi kana makanga richibva mamanya kuchipatara nokuti makatobatsirwa naswaga anomaona pamwe muri batsakudza ichokwadi ndachikuvhaira kwavanoita ikoko chakazonyanya ndibhohwa azive pandandavenyu ndikoburitsa nyanya ndibhohwa mukunzwisisa mukomana takakundiignora chichichichi ndakamboda kuignora ndarega zvingodarika. It doesn't mean kuti ndikasaunza nyaya panapa handina vanhu vandikunetsana navo kana vandikurambaya navo kana vandikuitisana navo kunzo variko but ndechitoavoida kuti vanhu vanopesa vakundizeza you understand kana kundifumura problem manje yakazoita kuti uyu mukomana ndimuwachise kuburitsa zvinhu izvi ka the way yakandisirita nayo because at first pakamboda ndakambomuudza ndikati iwe mukomana iwe kana watsonitarisa kunyatsoona bhambi chairo chairo kana wakafunga kuti ndibharanzira bhuti muri kuzvinyepera handisi type yekuitwa izvozvo izvo maitiro awo kuda undiita okay wamboti ndiye ndiri kumba ndiye ndiri kupo kana uri kubasa unotadza kumbondibata kana kumbondifonera unoita 3 days usina kumbotaura but ndichikuona uri online. What are you trying to do? Ndobva adzokedzana manje ndikati ndinokuposta shamwari ndinonyepera kutsvaka kufacebook undi kutsvaka munhu wangu ndichida kungoti nyaya idzi dzibude chete nditobva zvokudaro but usati undinyepera undingwarisiwe danga watodzikama zvakoka kana kuti pane zvauda kana une dzimwe pfungwa dzawafunga taura neni mune zvakanaka kuti swaga you know daita in a nice way not ungofunga uda ungondiignora kuda ungonditamba yawafunga iyo ndakatosiyana nemukadzi wako sha indinokuwachisa A to Z mukunzwisisa ndobva taurira akabva atoti asori zvako chichi ndokumbira ruregerero handakuziva kuti zvakubhohwa ndiye ndiri busy chichichichichi ndiye uyu right manje mukomana uyu taakutotaurirana taakutodii chichichichichi you know achitofona kana ndikuba anokupa love imwe inotyisa mukomana uya rudo gose waipuwa rudo kunzi swaga rudo ndati SIS MELLY ka kubva pandakatana nevamwe varume ka pandakatanga kudana nevamwe varume asandambodana nemukomana anopa love zvakadaro kana
time yepafoni anokupa yese ari kubasa. Kana iri time yevideo call padikidiki anenge akuvideo call Jehovah padikidiki baba vayaka nanhasi I don't understand him kuti aizama kuita sei mukuti aida kundibhilivhisa here aifunga kuti ndichiri nemari here aifunga kuti chii I don't understand mukunzwisisa like zvichitondinetsawo mupfungwa mangu mukona inini manje chikundinetsa kuti ndifunge zvinhu zvakadaroka inhau yokuti mukadzi wacho akazobva andisendera message achifunga achiti kana uri kuti ukuda mari kunani kune murume wangu don't ever think kuti achazopa mari uri kungoshandiswa zvako uchisiwa vakawanda vakauya vakashandiswa vachingosiwa shishi inini hangu ndandisina basa nazvo inini chandaine basa nazvo kunzwanana nemunhu wangu. You understand? Zvokuti mukadzi wacho auya achita waida kuzama kuvaka imba yako ndezvake you never know pamukadzi wacho ari kutoirwirawo kuti kuti usiyane nemunhu wake. You understand? And ini pandine belief kuti yekuti murume uyu akandiudza kuti tikunetsana tiwirirane mumba togonota 1 week tisinganyengani anondinyima bonde chinoni anotaura zvakawanda mani murume zvakawandisa kana kubika sometimes wototapwa kubasa woti ndikumbobika kana ndikumbotsvaira mumba mukunzwisisa this and that kuti ione mukadzi asingaende kubasa woti nguva dzino kuma9 ndikubika kana ndikuita this and that asi une mukadzi wauri kugara naye wauri kuchengeta. What are you trying to do? Saka ndaibva ndanyanya kupinda mudhipi zviya zvokuda kunyatsoti because ndaitirawo kuti iye futika asafunga kuti ndikumukwezva kuti kutaura zvakawanda kuti asiyane nemunhu wake. Mukuunderstand? Ndaibva ndaipa limits yekubva ndataura zvakawanda paari. Then from there ndobva nditi ari kuchipatara saka ndakazofona manje ndikati kuchipatara munhu nanhasi asati abuda akanga anditi ari kubuda muswe sandi ndopaari kubuda kuchipatara. Pandakapedza kutaura naye akanditi azofona foni inenge ine mukadzi iye aiti saita zvokuchata haasi kunotaura akabayiwa pauro. Mukunzwisisa? Saka foni inenge ine mukadzi ndikati hapana kuipa. Saka manje pokuzoti madays awandisa manje wikida munhu haana kana kumbonitsvaka haana kana kumboti kumbotaura kana any message kuti akazodzoka akazoita sei. Mukunzwisisa? Zvokutoti kuchipatara kwachokuona aitoda kutokuenda ndobva andandamuda kani mukomana ndandamuda nemwoyo wangu wese ufunga because akauya kunge munhu ari genuine. Mukuunderstanda? Zvaunoona wedu wega unovharwa ukaita zvokutamba kuvharwa chaiko ndobva pamukomana uyu ndobva ndafona ndakazongoti zuva 1 ndikati anga akafona akadera iri mukadzi wacho ndobva atodera mukadzi wacho ndikati ndokumbira kutaura naLangton zvikati hapo handi ndine foni murume wangu hasiya nefoni mukadzi uyu obviously namba aiziva. You understand? Saka abva atoti zviya zvokutosvotesa kuti murume wangu hasiya nefoni ndikati unongodera foni yemunhu uchiderere wadi ungopa ndokumbira kutaura nemuridzi wefoni ndatotaura rafi ipapo. Because like dzandane nguva yakareba ndikutsvaga munhu zviya zvokuti ndizive kuti munhu ari okay here, what is going on, ndo zvandaitove chete worried nazvo kwete kuti ndaida kushotesa or what. Ndobva ati okay, I will tell you kana ndasvika paari I will give him the phone. Got no problem. Akabva azofona iye
avafona zvikanzi nanzwa kuti wambenga uchinditsvaka ndikati ndanchikutsvaka kwekuzongoti zizi apa iwe kuziva kuti wakapedza uchiti uri kuchipatara hauna kana kumbondiudza waita kundipidza stress wakachindiudza kauti isi ndakumba zvangu ndaiziva than kungoti zii zvikati sori zvako hatandisi kukumbira kasori sori zvako iye Langton aiziva kuti iwe uri murume ani Langton SIS MELLY mubvunzo wenyika munhu anenge ari pamalive aangu futi even chaiyo ndikurodho ndisika pamudaningazika uri mukadzi kuzi iuno kosaga unolukanika kudarika vakadzi kai utidarika isi saka anenge achiri pamwe mukadzi anoziva anotadza kuziva neaiterera SIS MELLY since ndichiri kuPretoria pamwe ndombobuda pamalive amazamu imi ngatisade kana kunyembera uzungaira aitoziva like aitaura nini kubva kudhara akandifollow mazuva andatanga social media mu 2021 andopa ndakatanga social media 2021 saka ziva in and out zvikomba zvangu zvese zvinoziva mukunzwisisa asi swagasha iwe uzombotigwadzisawo kulive kwako cha uzombota kuti vari kuno nyimba chaivo vari kuno nyimba vanouya kwatitechline kwachitenga saka apo vanenge vachinditukira reality unoziva vakadzi vakapusa unoziva kupusa vakadzi handiri kunyembera ika regai muchivharwa nevaruma SIS MELLY handisi kutuka izvenyuka ndosaka chizombeta hasha nchizotuka vakadzi vacho takazungaira tituke hako ndaitoda kuvachangamutsa zvangu pandakazoona kutotika urerehwa une vakadzi vakawandaka nezvavanondiitaka gai ndisiye zvakadaro vamwe pavarume nedivava vanenge vachiemauzotenga vakuda kuvangwadza chisichi atozoona kuti okay nezvavanenge vachindiita vakadzi ava vachindituka vachindiita seka regai ndingodita zvakadaro zvokuti dai ndichiburisa masecrets akawanda ekuti vabate varume wavo mukuunderstanda but vakadzi vachitondiita vanenge vachitonditi like vandiwachisa but chavanoisa hapana inini ndinoterwa nevarume vakawanda pafacebook mukunzwisisa although vachindituka vanoti akubvaisaka madinga akubvaisa madinga mukuunderstanda vanotoya kuinput vamwe chaivo vanotouya kuzotenga chaiko chaiko vamwewo vanotoya kuzoda kudaya zvokuti handitolike handingotolerate zvisina basa mukuunderstanda ndisingapedzerwa nguva yangu saka vamwe varume like tongoti varume vanouyawo nje vari varume vaita kuzotenga kwauri kokuru varume ndambokuona uchiita ndikiri uchiita demonstration uchivhura makumbo ako so uchiti ndinoti gakadora kangu apa ndoti mundobata ndoti murume adai saka murume anenge achiziva here kuti anenge achitoti ndikuita mukadzi kuzovakadza idzo dzamene vepano pafacebook vese vanozvisira vanoziva asi wosaati kuna mumwe varume vamwe vakadzi vanenge varipo vasingaiti social media vanaya kuzotenga saka unoudza vanhu kuti varume ava vanosvika pakusauziva kuri tindaiswa pakuri ripi kuti iyo zvaotora bhoro rake ndotora bhoro munhu ndonoisa kwaunoshandisa iwoku saka munhu anenge asatozivi kuti ndikuswa kupi havazive SIS MELLY ndine vamwe vanhu chaivo chaivo kutotika ndavatana I think 3 times chaidzo vasingazive zvokutoti murume anogona kutokuti murume anogona kutokuti ndisendere beche picture rebeche ndisenderewo pepi ndimbokuona ndotonotogugula beche kugoogle ndodownloada rikuenderana neskin yangu ndoposta mukunzwisisa ndotomuratidza asingatozive but atooneka 3 chaiko ka4 achivatanini vamwe havazive mukunzwisisa then anti vanoda kutamba here nengiri nesinhirori panenge achitamba bhazi kuti pane chidora chacho chiripo basa uko handibvumi
kubasa kwandi because kazhinji hure ungabvuma kubatwa beche apana kana mahure chaiwo chaiwo chikadzi chaiwo haubvume kubatwa beche nemunhu wese mukunzwisisa saka vazhinji ka bhilifiyo vagara vanotogoni nayo yekuti chi yekuti mukadzi haabvume kubatwa chi beche mukuandastenda so ini nematrpane nichiita kuti ndivhare dora ka asaoneka mukuandastenda kana just like that. Anti uri pabasa naisisi mei saka kana uri kutoenda kugara utori neplan yako yaunotoziva kuti you are going to do this plan before aona. Saka inini imwe plan yayo yandowanzoshandisa ka ndeyekuti kana ndatopfekedza kudai pa ndisati ndanongotama kudai ndatopfekedza padhuze kuti asamhanyire kuda kunonoti kusasu mukunzwisisa ndotopfekedza padhuze vheri mukunzwisisa ndamusoveza padhuze atinokotama kudai ka inotena kudai mukuandastenda ndosaka vamwe manje kana aine yakarebesa yayi ndotomutrepa manje zvokuti ndotomunyengesa pakati pezvigunu mukunzwisisa iye anenge aitoti yapinda because kwevakadzi kunetsi kupinda kwasiyana nekwevarume hakuna kwemurume nyange akahura zvinenge iye hakumbofi kwakapinda fast hazviti. Saka vane hombesa dzakanyanya hauchatoiti kuti tapinza because ndopakuzobatwa ipapo unenge wakaisa ungarohoka fa kavato kwanzi holiteni vakamboningirira vakamboitawo newe futi vakunyima mari holiteni vakamboita newe vakunyima futi mari. Aiwa handisi kuda zvokutaura zvemaselebritsi vedu uku handisi kuda vanhu vamwari zvomunhu uyu akagumbuka nayo izvi zvevamwe izvi nazvo handiri kuipisa vanhu ndisina kunetsa naye kuti ndisina kudii ndina vanhu vakawandisa zvangu vanoita navo but let me not go there izvi ngatidii akandilist yevanhu vakawandisa including varume venyu vanoti vanasaa kuswaga uko saka mchichuka swaga paya changaimagaya mayotofunga hanzi swaga anosevesa nganyengoswaga unozva ndonyatsozvitarisa kudaika ndoti kana ndichifamba murodzi sisi meri ndinonetswa ini mukunzwiza macongolese manigerians matanzanians nonetswa nokutika tityira kuti wanika you don't know these people are coming for like for zvechokwadi here kana kuti vari kudawo kutokutrepa kana kuti vagokuitei you understand you never know because the other thing that people should know varume vamweka they know kuti magezi ane lucky mukuunderstand so vamwe just kungoda kungotora lucky kungoti vangotora chi vangotorawo chi lucky from magei zviri pakawanda mukunzwisisa saka vakadzi vakawanda havazviite vamwe vanhu vanenge vasitomboriwo vasingatozviite just because they are gays some vanenge vachiuya zvemushonga anenge atonzione n'anga enda unovata negei mukunzwisisa samuwo vamwe vanenge vachiuyawo kuzotorawo laki because vanoziva kuti ukavata nengochana unotoita if kana paine anything kana maplans auri kuda unodi unotora laki zvinhu zvauda unoita hazvirambi mukuunderstand then vamwewo vanouya atoriwo magezi vanhu vanotongoda vamwe varume hanzi laki rei amheno zvawakufunga pane pawakambotaura kuti ndakambobatwa kuti ndiri murume wakazodii pandakambobatwa inini handisati ndamboita munyama iyoyo wokuti ndabatwa ka ndonhingirikina ndorokwa ndondijamukira handikati
pandakabatwa pane one akandibata kunonzi kubasa uko vanhu vanoiziva nhau iyoyo because I was on live ndakatopresa live ndine murume achida zvouya zvokutokonfirma kutanga akonfirma but ini ndotanga ndapinda kuona kuti uyu ndogona kumurova hero uyu akandijamukira ndoita you understand tanga ndapaisa zviya zvefirst hanzi wanyepa kana uchiziva kare ndizvozvo kana uri ndanyepa ndizvozvo kandi unoziva stereo naye unondidzira nharo dze udofo hwacho nevakadzi ka ndikuedza kuvachangamutsa kuti vazive zvinhu zvese izvi kuti mukunzwisisa umwe anenge achikutowira zvemishonga izvi chaizvo anenge anzi ndinganga enda unovata zvingorisi umwe ari kuuya tonzi enda unovata kuti laki rako rivhurike munhu unzwa kuti laki ichi chaunonitaura saka anikuona udhoko wako nevakadzi ndosaka zvichiva nevanhu vanenge vachibhoko vamwe varume vanenge vachitosvirwa tino varume vanotoziva vanotouya kuzotenga achitoti ndisvire asi ane mukadzi mukunzwisisa asiri murume ari kuya pati kuti nharo ameno mazimbabwenzi akaita SIS MELLY I don't know havadiwo kuti wavake musha wako havadiwo kuti vake musha wako plus kutenda kuti varume vari kuita seidoko havadi vakadzi like zvinotondinetsa SIS MELLY andizive kuti understand vanoomesa gotsi SIS MELLY kuoma gotsi ameno zvimwe zvinhu zvisina nebasa rese so but zvinhu zvandikuya ndo zvinhu zvakandipa kuti ndiite zvivindi zvokuratidza vanhu pafacebook ndichiita zvese zvezvi ndinoda kupruvha vanhu itika but unoziva mazvindakuzosa usaita present conversation hauigoni inenge ichitozvinakirigwa inenge ichitozvitambirigwa usamboita present avo paya dzimwe nguva vanogona kutuka zvinhu vanenge chokwadi votokutukira zvinhu izvozvo saka usamboita present avo zvavo ita yauri kuita zvavanenge vachiita manje vanotoita kuti vawachise manje ende ndichatozo haipo unombova wachisa ashemi haunombova wachisa because inini ndagara the whole ndinoziva kuti ndiri ngochani ndinotengesa ndinoita yese saka ndachandosvika kana chandonyara kana kuti iwe ndionotonyara kana wandibata mufoni memurume wako kana waona chii whatever it's none of my business ndonzovaka ndonyara muchatorega ndo zvandawachisira mani because vakadzi vekuzimbabwe vane dzungu mukunzwisisa vanonyepera kuziva vanonyepera amheno kana nditi amheno chiholi wati holi yadhamudhau chavanotaura kana chavanoita seika amheno handizive chandoda kuti ndivaudze vakadzi vekuzimbabwe takurarama mheno kune imwe world kune imwe generation mukunzwisisa SIMELLY 95% men women they are gays 95% 5% don't straight hey SIMELLY ayamba menyi mimika mine wenyu kana hanzva dzenyu kana chii ndokuudza kuti kungoti handizoburitsi but ndinotopedza zvese kuti munhu ikochani munhu yanosvirawo munhu varume munhu yaanodaiwo yoandasa kungotarisana nemurume maziso chete kudai there is a connection inotongoitika mukunzwisisa ndosaka vakawanda chizokuaprocha pasiya media munenge vatoonana pamacoment section apa pamotosanaisepota dzati attraction yekuti uyu munhu uyu motodanana handizi pasina zvinhu kuti zvinhu izvi like kunzai mangu kana paine mageizi aripa ngaakudzei mageizi anonyatsoziva akamboya tanakakatudza pano tanakakambotudza panapa akambotungotarisa kumeka kana murume ari straight SIS MELLY ndokudza kuti this is a straight man ndisina asina kuti asei ndotokuudzai kuti murume ya straight mukuanda
chato muzumba basi mufamba chigugula mudzimba dzedu saka chato muzumba basi mufamba chigugula basi chigugula kuti udza tizire nedzungu rine vakadzi vari panapa handivaudzi vakadzi Zimbabwe ukaudza vanobva vachonotaura kuti tanzinaswaga unodai vakapusa mukunzwisisa if they want to learn something they will listen to you they will make sure they will keep the secret mukunzwisisa and they accept even nyange vakazosangana nazvo mukuunderstand because vanhu vanosvika nguva yekuti vaerere kana vachitsanangurirwa kana vachiudzwa mukunzwisisa SIS MELLY vasiyana nevakadzi vekuzimbabwe vakadzi vekuzimbabwe havatoteereri zvese zvaunokutaura whatever havana kana basa aya maiwe ukutoitameno utori musefeministi kwavari but chasi chino the most vari kunze uku vari muno muSouth Africa magezi mangani mazimbabwenzi mangani amurikuona magezi wauya pano kubaka family yese yakazara pano toda kubva tangopedza nyaya iyi pano apa pa1 right imimi kubaka family this is for you imimi mai venyu swag vanobuda usiku panguva dzinotyisa zvinhu zvinorema muchivaperekedza muchiona palife vachienda kutouchline andika ndofunga ngambokudza kuti mukanditira chakati ndinosiya andika because chokwadi munenge muchinagara muchimuona pamalife but upenyu hwake hunenge husiri safe hamuzivi mambo anenge achienda kuti anoenda nemunhu akaita sei anonodzokera kuti adzoke ikama kasi murodhu imimi sekubaka family ndo live munombosvika kana dzimwe nguva 500 mukati 50 rand pamunhu mutsamupe mari fogwa wachona momutengera zvinhu zvari kuda kutengerwa kuti abike mafuta achiwayo zviri sei so that asitope nyaya yekuenda murodhi usiku because it's dangerous and it's risky guys ndochokwadi it's dangerous and it's risky saka kubaka family kunozoti munofanira munhu munoda munhu pakuti kudini musingadi kumubatsira nokuti rudo rwacho runenge ruri refeki mukatsvaka munhu wenyu 1 anobata mari dzese idzodzidzi dzaungana mari dzimo muchinyora list yako tikutengere handika kana 1 wenyu kuinda naye sogochonotengana musadi kubabatsana zvake FC handiti momutra stock yachona otanga kuita business rake semunhu wamunoda nokuinda tena all the times handika pangamira sei pakadaro imimi touchline inonatale imimi ndimi vanhu vachona ndimi kubaka family why something kuti vasarambiwa mopesa muchiti kwai unopema muitirei business vari kutaura toona kuti acharamba achikupema iri SIS MELLY ndokumbira umbotaura pambopindura ipo chinhu chandoda kutaura SIS MELLY ka I really appreciate vanondibetsera and I'm grateful even though nyange kukunzi azoregera kundibetsera ka ndoda kutotenda handina pandinomborega kutenda kana ndigozoshora inini makuriro andakaita ka ndakakura zvichinzi dzidza kuappreciata chidiki chiro chawaitirwa nani zvake you understand even munhu akupa kana 50 rand you have to appreciate kunzwisisa but chakanotisa ka ndechekuti vazhinji paipai vanouya kwandiri just for drama and entertainment you understand which is good because isupport pasina vanhu ivavo futi haungarire haunganakidzi kana pasina kuchipresa toda kubvisa this thing of kurira because this thing of kurira swaga iwo uchipema ndizvatoda kubvisa kana ndichiti vanhu vangu vanondida handika if my dad loves me ndikanzi nhasi ndapinda dambudziko they won't come vachizomesezvoti sori hapo zvichaita they have to show me kuti chokwadi tinomira nemi handika tamira nemi kubva kure saka ndakubvunzawo kubaka family kuti chitodza makokora musuroyi timu ramaititi chaizveri rakamira ndikabvisa mari kuti toda kubatsira mumwe maitita ndi kokusati kwako haufa nokuti vari pano ka vatevere iwewe handiti inova notification kauti swagaruko saka vari pano saka toda kuti tihwe kuti haufa nokuti vane masaluni vevaya kana kuti vari kubvura masaluni you can offer even swaga a chair yekuti arende nokuti zvemusoro zvanogona kana kutomusapota imimi vachona kuti panonoda kunorupa papai hauchaende kunorupa kumukoto kujobek pasi pemuti wofondera swaga unorupa naswaga wosiya something hati ndizvo handi ndo support yacho
wanda kurukwa womufonera woenda kunorukwa kujopo kwaanogara uko andika then moderate support you. It's not always kumpa mari musupport ende kupa basa racho right. Inzwa isisimeli sepamataura pasaluni sisimeli paya pandakambobatsirwa nchiti ndega nditange zvesaluni ka. Do you know kuti ndakashaya support even yevanhu kana zvavo vanobva pasocial media kuti the most vanhu sisimeli ka tisade kurova imbwa takaiga mupini. They are not coming kuzoti vandisupport or they love me. Daitobhadharwa nevanhu vari kunze mukunzwisisa but ndiri kusaluni kwacho kokoka hapana kana munhu aimbouyewo kana kuzosapota kana kuita sei hapana munhu asingagonera pamusoro mukunzwisisa hapana munhu asingagoneri zive zvese zvisimeri ndozvigadzira ndega zvese I do but ndakaita 3 months ndichibhadharirwa nemari yangu ndikati hangu handani singabhadharirwi o vanenge vachibetserawo vakaisawo mari nditoziva kuti ndoda kubhadharira handisi saluni kwacho kuti ndakamboona kana 2 vanhu vakabvoko kana kuti chocho vano mafanza angu then ndichinyepa ndaitosakuna kubvunza iyo pakabaka penyu because nhasi vari pano kuti why muchizoenda kuda kunotsvaka kunokwa kumwe iye soga chirukwa gwaisagona kuti ndoda kurukwa uri kupi handika mosangana morukwa momusira or something momukipa akaruka 3 per day anenge anoita aende kutachlight akaruka 3 per aende kutachlight anenge anoita nenyaya dzangu idzi dzandatotanga idzika kana kutoenda kuti achidani kuya handisi kuda kutoenda because mapurisa antimbomira saka you need all the support that you can get kuti uruke musoro pambanditi mapurisa atonditi mbotomira kuenda ikoko kusvika hanzi izvi kuitwa nana malema zvapera izvi you understand because and vanditi hanzi ndikaenda iko zvinezvika vanogona kuzongohwanda kuti ndezvana malema izvi asiwe sagabasa raungada kuti uitigwe nderei chaungada kuti uitigwe ndechei chandongoda sisimeli ka ndine imwe mari yandinayo yandakapuhwo nevamwewo ndikati vanhu wedzerai you understand izvezvi zvanti month yakutosvika ai ndichitotengesa mafuta ndichiadvertisa ndichitengesa month painosvika ndiendea nemari yangu yerenji you understand life goes on hapana panichazoramba because mafuta ndoziva kuti mafuta angu anotengwa ende mafuta angu mukunzwisisa mafuta angu anoita vanhu they know mukunzwisisa saka manje ndosandikuti ameno akungotiwo pamwe ndichazongowanawo haka anongori nemoyo wake kungoti anongodawo kubetserawo semabetsero akangoita masvipiro akaitawo vamwewo vakandibetsera you understand dai akakwana manje vamwe vanhu vazhinji vacho the most vanenge vachitotukira takata create group rataiti vanhu vari kuda kubvisa uyai kuwhatsapp group sisimeri kwakataurwa nyobvu makatukanwa zvokuti kana mbinga vacho vanhu vacho vanositombondibetsera vakatobuda mugroup macho you understand nekuda kwevanhu vasaka wati une mari yaunayo andika kuti utange kuboosta business rako iyo riri remafuta roda kuita unonidya mari yashota it was takacalculate anga 6304 chi 300 business rese kuti risumuke kuti risimuke saka pamene pane vamwe vambenga vapromisa ndakaisirwa imwe mari naanzani na ndotaura mazita okay rega ndisiyane nazvo ndakaisirwa imwe mari saka nekutiwo munhu unenge uchimbodawo kudya unenge uda kutasei but iko zvinezvi like ndine it's about 4000 saka uri kutsvaga 2000 yero tikwane 6000 guys musazviitise ini guys 22.4 something kuti 2000 guys arikutsvaga 3000 mari yake ikwane 3000 kuti mari yake ikwane 3000 mari yake ikwane guys aiwa come on guys kumbaka family ngati bvisira iswa gamari ndiani admin wako
vanondibetserawo vanenge vanoita skani aubva watotwava uku ndakazomboda kuisa admin here simeli nemazvandakazoitwa nakudzi mazuva aya. Alright. Tongoti hapana admin, right? Admin aripo Stella uya Stella uCape Town uya aripo. Handisi kumuona mucomment section. Ndambomuona pana. Hanzi you go and buy makeup. No, munomutengera mafuta. Tinotenga mafuta kachoka. Tombana. My problem I'm going to pass what Gamari. I'm going to say, don't want to understand my chin. Don't have to finish the I check it. My officer 50 and I check something good. This is me. But I'm told I no one much was in that tombo, better than anything. You understand? No one told Wanda. Sisi MELLY make up in Benjamin. In don't say this. Signature Sisi MELLY kana akaunani yango shikanzu unojuta ne makeup kana kanopera nyora akapeni mara sinotenga makeup wo chichinoshamisira paniki okay chinoita 75 rand powder 75 rand 150 swaga pana pazvikuita ndikuparadza nediaries kuti tikubatsire kuserera tichadi kuona screen handiti tine 1.5 already tine 1500 panapa ndikubatanidza we are left with 1.5 guys. Admin yediaries batai mari musape swaga Lorraine mari iya upe swaga inoenda kuna admin pano padiaries tichamupa swaga yaungana andika tanda kupiwa kuti munhu wese achiona kuitira ramangwana kana kuindwa naye kunotenga zvinhu zvake izvozvo zvaanoshandisa mafuta ake andika onotenga saka tikutsvaga tatine 1.5 tiri kuda 1.5 chete ndo yasara guys ngatimbosiyana nezvekuti gainde anovakanodi this is the last time andika ininiwo first and last yandiri kuitira tikose mari because chokwadi sometimes tinomuona tine chientertainwa but kune kuri dangerous kuyakuya andika she said I understand kuti vakaona makambompa mari but problem ndiyoyo yekuti mari munhu anoenda kutouchline akashaya ari kusina kuzvomora 50 rand 100 rand achidya munhu anoda makeup swaga achazvomorawo lipstick yapera kutenga but ingopeni zvokumhanya lipstick rabhore unoita unayo andivazvona so tinoti atange kuita izvozvo we want him to start doing something support we are going to support him anti vanorukwa kusaidiko tsoga kune mwana wekuti kana uchiri vachirukwa havadi kuitigwa life saka kana uchiruka munhu pepa yaka udaiwo ofisi yako wega usabudise client because umwe anenge asada kubuda palife ndaona mwakira pagoni pane wangu mudhara nyera kuti simeni pamakatimbo sabuda swaga ndakafona several times swaga abate foni yake chira kuruka pana nyora kugositsvaga komendiyo pana nyora munhu wepana matichi Sisi MELLY ana mudhari wangu pana pachiti Sisi MELLY makati chibatsire swaga kudhara ndakafona several times swaga abati foni chida kuruka anogara kuside pokuduku 7 times Sisi MELLY mbonyazoona kuti munhu kana kuri kuti ari kutaura yeye mukadzi yanonyeba pane mukadzi aisenda mameseji kuFacebook mukunzwisisa ndofa ndamubvunza ndikati kwewo aregerere kufona handiti kana waona naye meseji yekuFacebook Sisi MELLY imeseji yekuti ungatoti hanzi ndanchikutsvaka honga usipo mukunzwisisa handiti munhu unofona. Okay, saka ngatinei kuwani kuti pedza 1.5 ndo yasara guys just little 1.5 that makes sense nemiedzo simply because ndiri kupemera swaga makundi Sisi MELLY ndibhadharirewo polisi yangu akomana musadaro madiaries musadaro kana nguva yako ichakwane kuti unoda ni serious help still paunoya back kwandiri I will still do the same for you anditi apa we are trying kuti abude mustreet machona because it's dangerous iko zvinane hono neLangton yatanga handika anozvikunzwa kana Langton akasina kuzama dzekumusha ndo zvandiri anogona kumuraya swaga tichingosika ende puswa anopachena mafesti kunyara dressing pisoga itifadza but takazviona zvinhu izvi instead of us here tikosara kuti iwe swaga wakapiwa start handika wakaisa kupi start pane madhezi aitengesa mafuta yake swaga handi angasingapeni ngataure chokwadi chakanaka angasingapeni madhezi aitengesa mafuta yake angasingapeni tikuramba nyaya yetouchline ndo yatikuramba we are trying to stop him from going to touchline because good dangerous and the murume musangana kusaga murume guys
musanga matsoka murume akana touchila in one day akabra nobatwa kunzi murume anonongwa kafa ikaona vakadzi touchila kuti zviri nani because mukadzi uyu murume posing as a woman is very dangerous guys musi waanobatwa munomunonga kakadwa mudhichi akafa kuti kune chidhuna chanongwa mudhichuko chakafa antimaona saka unatrai kuti abude mustreet atenge kuita something atengese abike mafuta cheiwayo achitengesa iwe saka wakatotenga mafuta utumire vanhu mafuta ako kana vanhu vakatenga mafuta ipa vanhu mafuta SIS makandiziva ndichiitei guys you know nyaya dzemafuta imakanga mobuda zvinyanya hatizvidi toda kusena zvitachilai zvako zvifambe ngazvifambe kusaita vanhu vapamba kuti mutumira mafuta akaramba basa SIS MELLY ngatitaure chokwadi ndono zvakafanira kuti kupema kwacho hakuperi ndanzi hanzi basa rechisecurity ndonotaura 2000 SIS MELLY imba yandogara inoita mari mukuzisati ngatikutaura izvo zviri reality guys mukunzwisisa ndinoda chii pane zvimwe zvinhu zvokuti hanzi ngati kuda kuti munhu haasi kuda kushanda unoda kusecurity ari kuda kudi does that make sense guys vasingadi kungobetsera kana pasino anenge aida kungobetsera SIS MELLY mwari vanongoita sekuda kwavo time yekungoti zvinochinja handina kutanga kutambura nhasi ndakakura ndichitambura mukunzwisisa ndakazvarwa ndichitambura ndikakura ndichitambura ndikatozomboitawo mari ndikadonha you know my story SIS MELLY mukunzwisisa kangani ndichitodonha ndichitosimuka futi mwari vanozongoriwo netime yavo yavanenge vachida kungoti zviite you understand I'm very strong as you can see kuti ameno mwari inini sometimes zvimwe zvinhu ndozongotiwo mwari ndo vanoona zvokuita zvokuti vanhu vada kuti kutenga makeup vamwe vanondidza kuti ndotenga hembe dzekuendesa palife SIS MELLY ini ndozviitira zvinhu zvangu ndega mukuunderstanda even mukuona chisiketi chakatiti ndasona ichi tachisepiri ndinokwanisa ndine hembe dzakawandisa SIS MELLY mukunzwisisa dzimwe dzandikutenga idzi but vanhu vanondijaja kuti weya wakapfeka chinhu saka waenda unotenga hembe ndinopenga zvokuti nehembe dzandinadzo dzakazara kudai nebhutsu dzandinadzo ndonotenga hembe ndichitadza kuti ndiite mari yemafuta. Does that make sense? You know, people are good to judge because they just want to kudzikisira kuti vanenge vaida kubetsera vanenge vaida kutaseka varegere vaoremo. Vamwe vanhu unonzodza vachitaura kuti madrugs, vamwe vanhu vachitaura kuti inonzi chi hembe, vamwe vanhu vachitaura zvemamakeup, vamwe vanhu vachitaura ndingakoshesa makeup inini chero even ye10 rand yepanopatsva nezuva ndinokwanisa kuzora because ndendisina. Mukuunderstand? Ndakazirama upenyu norwadza sinzi nchikura. Mukunzwisisa? Kuzora unenge umbowana unogona kutoishaya makeup yacho. Vanhu vanokumbira ava vanotaura rafuka. Vanhu vanenge vakukonzeresa kuti munhu utaure rafu. Zvakuita ngo kutaura rafu. Let's do that. My Nuzaina Alia. Mukatpai 500, my sister, 500, so that we 1,000. 500 church. 500 church. 500 only. Tozo pastor 1,000 church. My Nuzai, since my bocha kumpa tenga ma drugs, sister kuti Maria ichabatukina squaga. And she got squaga. This is the last time. Mpira upano pa diaries munozo mpira page kwake antika page kwake munozo mpira ndusara zvapano pa diaries. This is the last time antika mai muza muri kuburisa mari. No, 500 rands mai muza. Alright, how much? Alright, tipe in rands, tipe alright 1,500 rands. 1.5 is, I think it's about $60 or so. $60 or so. Mine $60 kana saka ngani inobaya kwana 1.5. Then Maria kia kwana yes. Achikujaja achiti anonotenga ma makeup. SIS MELLY ndakachema musuku unono ndapererwa ndisina kana chikafu mumba. Ndakatumirwa mari
paya vanhu vakandibetsera 1 ndikatenga grocery wandakauya palive. You understand? Mari dzaitumirwa even pandakatanga saluni kubva ndichitenga equipment yese iri munhu. Inga ndaingobuda wani palive ndotaura kuti ndatenga chakati ndatenga chakati. Saka ndoshaura kuti kujajwa kwacho kwavanenge vachibva kuti anotenga makeup vanhu vaingotarisa zvakaipa. All right. We now have 500 rands and admin team, I hope you are taking the screenshots. Men 500, we are only left with 1,000. Tasarane 1,000 rands. Tasarane 1,000 rands, guys. Anybody just think of it, 1,000 rands yasara. 1,000 yasara, 1,000 rands yasara. Kuti akwanza kutanga business racho iroro. Mumba wedu, she's just a socialite like me. As we make a sense, kuti sometimes we don't help him when we can help other people. And it doesn't make sense. And it 1,000 only. Ukatongoni mamira inokumamira. Ayeni due number kuona mu comment section. Aneni due. Imisele na swaga will always be swaga. Let's do the right thing. Aneni due number kuona mu comment section. Urukuchipa helpa zara. Abadan. Utozvinetsa uzvi. Angangotaura yeti. No, angangotaura vavi. Yachingokuma mu comment section. Okay. Taura zvavana. Taiwana, ndosaka ndiri kuti tasarwa ne 1,000. 1.5 plus 500 is 2,000. And is 2,000 now. Tasarwa ne 1,000 kuti ikwane 3,000. Kuti ikwane 3,000. Lerato kuti pamari. Lerato mathawa, how much are you giving us? Tipa ichero 200 rand tukutoida. So 200 rand tukutoida. Ya zvakaoma zvopeki izvi. Social media unofanira ukasasimba. Maiwe unodonha kuti disha neFacebook. Maiwe zvinonyorwa. Maria ndatisoga ibatikine ndina Maria ndobata. Ndatotaura pana zviziya ndati admin wako ndiani? Tikasha admin wake. Ndikati admin zepano torai ma screenshots. Ndati vatore ma screenshots so that we know. Then tichapa admin wa Swagga ma screenshots kuti vanoda kubhadhira ande ava. Admin wa Swagga ndiye achafambira vanhu ava. Andika kuitira kuti zvive transparent. Isusu madmin yangu kutora ma screenshots chete evanhu vapledge pano. Topa admin wa Swagga Stella hapo pano. Stella kana piwa ochipinda manje mumachi muma WhatsApp evanhu ava achikumbira ma donations aya. Saka muri kuti kwaita Swagga rezokutuka kuti madama ari musazvinetsa ini. Swagga ndamuudza kuti ndina mari yako ndobata ndati admin atore ma screenshots then tichapa kuna admin wa Swagga ndiye achafambira nyaya idzi. Ndichafambira nyaya idzi. Antimaona unless kuna anenge aisa kwandiri direct ndinotoita live ndomuti uya waisa mari iwe Swagga mari yako izvozvo wakabata ipapo nditindi e-wallet yako iwe waiona here zvapera. Ini simeri ndikangokwanisa kustoka mafuta angu ka life yangu yanaka. You are disappointing us. No, I am not disappointing us. We are all people in the image of God despite his flaws. So kuti Swagga anozodi anotuka rodini. Who am I to judge? Ndini ani ndinojaja. As much as we know kuti kune vanhu vanoda kubatsirwa vakawanda kunze, he is one of the people actually Dayob. Mungatoseka zvenyu because you don't see beyond. Hamusi kuona beyond. Inini I can see somebody beyond. Akuda help Swagga. Nditona zvamusingaoni ini akuda help ushu Swagga ushu. Because one day kanti muchataka kunyora ma rest in peace, rest in peace, rest in peace. That won't be nice. But takaona. And what did you do? Hapana. Takaona kuti ane need. But hapana takakwanisa kuita. Zvokuti muromo maSwagga magara kumuromo make umwe hatina basa namo totomuziva kuti hana mumuromo Swagga. Saka achazotuka achazokopata nezvake izvo hatimubatsirei chete. Animaona. Hatimubatsirei. Sorry vari kuti feel disappointed. Ndasira kudisappointa. Sorry but you know me now. I don't choose people and I don't screen people and handina ndosarudza kana kudii. Kune vakawanda ndinobatsira izvi ndiyeni kuti mukatozoziva kuti ndikubatsira ningi munogumbuka wese. Vanhu ndototuka nevanenge vari comment section and handimboregi. Handiri kunyepera futi. I don't want to pretend to be someone else. Okuti mangwana ndozokusurprise.
haana kubega. He didn't beg pano. He did not beg pano. Ndinomunyepera. Ndini ndangomubvunza kuti what is going on? Uri kusaba kuchendera chii? Akanza. So I just felt that spirit yekuti since ari kuti anayo imwe mari anayo. Mari yakuda shoma. Even iyo kubaka family iri pano maybe zvikatogwa nomwe munhu vanogona kubatsira andichika so vanotobatsira animaona chete zvatungoitira haana kubega. I don't want to lie. Mtsoga never came in. Tachitora nyaya yakasipo. Shora nyaya dzevarume kwanda dzangu chanzimbo. Antika like pane nyaya yekugoswa soga. Tobata tikati mudedze, tobata mudedze. Haana mbopega munhu soga. He never begged. Atizo information isiri he never begged. Mubeka basa rachikora munaro. Ane basa ungamupe basa. Ango kuzena ndiri andigonire chimaombo. Agara kuza. Nyepa. Vanenge vachinyepa SIS MELLY. Kunyepa ndakambopromiswa nomwe aiti hanzi ndogona kukupa mota woita taxify. Ndikanyeperwa nomwe akati hanzi kunokwanisa kutambira 5,000 here kushopu we palife. Ndichinyeperwa mai akuda unotsvaka munhu kudai umubati. Hanzi Ibrahim Apollo, all right, this is what I'm going to do. Saka iwe chimbonyarara. Ndiri kuvhura maline. But kana wavhura maline, you see unosiya something. And ukatongofona panyaya yaswaga, unosiya something. Whatever chauri kusiya, utosiya something. Andika, right? Maline ndavhura for night, but muchifona unosiya something. Ukangofona chito unosiya something. Lerato wabwatiza pandati post swaga naibomba basa ndikatumbasira nawo. Kuda kubvisa mari watadzakana kuti 200 zvai wabva watiza uchaonekera mucomment section amunoti wafamba seri ndibvise comment yako because wabva watonditaridza kuti usikutomboda zvako usikutomboda vakomana saka vanhu vanenge vachimwe muchingofadzwa mahara here vakomana pasocial media amai mwana nekushingira kwandoita kuya ndichitaura zvoubenzi ndichidiri kutachiraini kuya kwata ndechizvidaka zve ndechoita kuti vanhu vaseke vanhu vanakidzwe vatandare amai mwana asiya pakutsvinyirwa kwaunoitiwa nesinanga unosiya advice unosiyane something wobva wasiyawo 2 waya sewe wobva wasiyawo 2 waya wosiya neadvice antika so that chimupe start yachona then we watch toona kuti akuita sei nestati yanenge apiwa iyoyo already tikusvika 1,000 chete tikuda 1,000 chete imwe yese imwe yavepo toda 1,000 chete saka fonai you can call in obva wasiya 200 rand yako antika wosiya advice yako wendi toda kuona kuti akapiwa mari yemafuta iyi achaita sei toda kuona kunzwa kuti wapiwa start iwe wochita sei kunhu kuya kuri dangerous SIS MELLY tu taisei ndinombonyatsowana mari here ikoko kwacho ndinombwana mari here imari ikoko yakupuwa unopuwa mari touchline maprice ma150 kabut unenge waungokumba nokuti hauna zvokuita umwe anenge achikudza kuti hanzi anoda 150 usiku wese soft life yekuti here wonzi hanzi soft life yokuti unosangana nemuporo yakakura seruoko rwangu wonzi hanzi soft life unosangana neimi haisi life iyayi ndogara ndichipotaura vane every time ndogara ndichivaudza kuti kana utori balance unobuda inenge iri 150 unikikiri usiku wese aiwa short term okay short term 150 but unopedza wangotora chero atindine 50 atindine 7 unenge wangotora because uri pasituation ndiwe ukasiya ukawedza kushanda pasita 1,000 chete 1,000 chete is short muri kuunderstand Gina 500 saka tere Gina hanzi something inotangira pamari yawo inotangira pa 200 lerato 200 siya something 200 Facebook dai ndansiri strong haipa kundotenda mwari kana kuri strong unodona basi unodona basi chavidzi apa maiwe kana kuti gona kutsvagisa dai yogeza chembere muitirei akanzada kuti akanamba 60 UK here anoshanda muitirei visa yende ku UK kwacho muitirei visa yende ku UK kwacho mota akatiza kunogeza chembere
akanitindo anobhadhara half. Then how much are you putting in? Kana ndabhadhara imwe yacho nditsvake half. Ndakataura kusvika ndanyarara. Hello, Langton. Yes, could say Mushaka. Oh, and then at last finally. And then do it, at 200 trans. Thank you. Doesn't want about you, which immediately. Huh? Mirandbom then. I can't about this. I can't to me about the numbers. I was up there. The moon walk on joke. Fenny Akucha, you imagine. Never took to get about good. Thank you very much. Thank you very much, Annie. Thank you. Right. And then one said 200. I get 800, guys. 800. Annie, it only top fund. Yeah, moon was quaggle. That's why window baka penny. Do baka see if I had. Asaga Chimboje Panipana to prove upwards at 200 rand. Number that Torah screenshot. In American, so you have a phone pound. Right. Hey. Go ask Kanamru Samari. Go ask how much are you giving us? Go ask how can you pay me my do an English to Maria going. Over all right. Okay. All right. Someone walk shop down. You change Lily Nancy. What is she? Mapenzi pana vanamutendera ndiye mapenzi pana pajaya titovaziva kuti mapenzi edu pana ndevasa vanenge vachitofambisa makuru so aga anenge achipema anenge aita sei hazvina basa maisika hazvina nebasa resechu tichatukwa zvina na basa vanenge vachina tinokutukwa everything pasina chataita tinokutukwa isigaitisore. Hello Langton. Yes muri sei okay. Itaura ichaka chibhuku chokunyora. Yes. Yes. Okay. Hey, I want to see something. I want to see something. Hey. As long ukandituka ndinokutuka back. If kana uchindipa ngondibetsera nemoyo wako iwewe. Don't usade kundibetsera kuti uzondiita rafu. Kana kuti undibate unhafa nokuti wandibetsera.
I don't tolerate that. I'm sorry. And I'm not lying. I'm being honest with you, SIS MELLY. Mukundi betseraka. Don't expect me to makusco monti gara panika. That is our rate what SIS MELLY. That is very straight to the point. And you pretend down to the right. Nokuti ndoda puwa mari mangwana ndapiwa mari SIS ndakutanga pasystem kangu inini kana munhu akandituka indotokutuka ipapo mukunzwisisa ndoanofanira kuunderstand handituke ngapore munhu anoti ndakapaswaga mari akazondituka ngauye ajoine life apo mukunzwisisa ngauye munhu anoti ndakapaswaga akandituka saka ngatiyeperane guys ngatisade kukurudzira zvisipo tinobhuliwa pafacebook apa tinoitwa yes you don't understand and you don't feel the pain that we go through. That's why muchitaura izvozvo ndinoitwa yes nevanhu vasati ambokupa kana 10 rand then you expect me ndingonyarara handisi muranda nekuti ndine nhamo ndozvanditori ndosaka vanhu vachitoti hanzi munhu hanzi vanoita munhu rafu haisi rafu but we are being open honest guys. It's not good kuti undibatsira kuti uzondiita munhapa wako. I don't tolerate that. I'm being honest with you guys. Kana uchindibetsera ndibetsere tiite my friends tizive kuti tikungoimpawana in a good way not kuti uzondiita munhapa yako nokuti wakandibetsera. I don't never and I don't ever think kuti I will accept that. Which means Papa speakers. Vari kundibetsera nemoyo yavo mukuunderstanda point yangu ndoda kuti mundinzwisise point yangu SIS MELLY. People have been helping me mukunzwisisa kubva pandakapinda muno mujobhi vanhu vari kundibetsera. I'm not even kuti nditoshora vanhu vekubaka family. They've been there for me and I really appreciate. But pane mubvunzo wangu nepokuti pane munhu one here akambondipa mari wamakambonzwa achiti swaga akandita rafu akazondituka swaga akazoita sei. Vanhu vandotukana navo ndevanhu vaya vanenge vachishora vachida kuipisa. Ndino kuti SIS MELLY vanhu ivavoka pakauya munhu abvisa mari apedza apo palive teerera pakauya munhu abvisa mari palive. You know how people they go to vote. Kana zvozvokoma iyoyo iregerai handikuregerai handikuregerai zvokuti mangwana ndizoya nchida munhu nokuti akandidetsera saka anofanira kungondigara anofanira kungondiita yes handidi kunyepera zvini ndifende nhamo yangu. Kana kuchamutisiya something ndabva ndaperegwa kuti achisiya something hazvichatoiti right. Anyway tatitora 800 handiti tatitora 800 mira swaga imbomira kundidisturba swaga swaga chimbonyarara tati kuti 800 guys hanti ndine munhu wangu aisa 300 rand antika aisa 300 rand kuseri ish muione musazoti chi ish uri kuiona 300 rand handiti ish 300 rand mukuiona torai screenshot 300 rand ish yaiswa saka tati kuti 800 that means tasara ne600 rand 500 sara ne 500 then pakaita futi again another diaries wangu ndeweku WhatsApp group handika aisa 200 and she wants to remain anonymous but I'll just show you paisa 200 kuti munyatsoona musazoti kwakwaniswa mari yakawanda handika atara kusa 200 ish tasai apo torai screenshot muzoringa WhatsApp ati I want to remain anonymous. I am going to donate 200 rand per WhatsApp ndavhara zita because asida kuscam you 200 saka paita 300 ne 200 swaga 500 which I expect from me direct yes or direct kwandiri handika that means tasara ne how much tachiti tukura 500 rand tipasa 200 tasara ne 300 rand guys 300 rand ndoyasara
kuti mari yacho ikwane pasara 300 rand chete pasara 300 rand chete vakangonaka hasi kundipira kuti vazondigara pachipfuva kana kuzondidii vari kungondipa nemwoyo yavo noti kuti munhu woti hanzi ngaasati hanzi tata ndiani aisakupi ndoda kutora mari dzandaona tata uyu aisakupi handina kumuona tata ndeupi yeye munhu anenge asina kana chakambopa kana dhata chairo chairo anokutuka amai mwana wokuti wongonzi nyarara guys unomuka wakaoma kwaita zvokutamba nefacebook onzi ingonyarara chete just because paupenyu kana zvinoita paupenyu majeka kana chida kubatsirwa sometimes kuzvipunikisa kune pundutso handiona tinoitwa yese saga mira usandipinduri tinoitwa yese saga iwe unozviziva iwe wakataka mutwa yese manezuro unoitswaga inangu anambobetserwa kuti ndikubetsera pasocial media anoona but nevanhu vasive kuti ndachekera problem vandibetseriswaga ndinoitwa mazano zvaanani ndaitwa yese kweswaga unoziva iwe kuti undiziva wakazandishandudzwa iwewe ndichitwa kurosta but ndainyarara zvakapfuura it's now a thing of the past vakungotaurawo apo neapo andoona it's now a thing of the past haumbofe wesi iwe unatobatsirwa manje sometimes kuzonyarara kuchi kuri nani because either way chero ukataura vanongokutuka swaga chero ukasataura unongotukwa zvangofanana zvinani kutukwa hako uchibatsirwa wozokudayo saka sometimes nyarara let them talk handika vosi havo tuwaya okudza opedza usiya tuwaya zviri nani mera ndikupretendera nhasi mangwana ndomuka ndaashumba ndo zvandakatadza manje izvo that's me ende ndogara no swaga manje ukadaro usugona kurarama nevanhu there are times that you need to humble yourself you need to humble swaga dei taifane kutukwa swaga dei tisina kana hutoka chaidzo dei dzakapera dei dzakapera sekutukwa asi nhasi tingoripo kutukwa hakuna basa ndozvisina nebasa kutukwa swaga zvinopinda neuku zvichipinda neuku zvimwe handitombovereki kuti anhu mhene kuseke koko kuti eginonge ndisina kuzviona kutukwa ndokusangana basa kwasaga hakuna kana nebasa rese kutukwa hakuna uri public figure saka expectanotaura zvavanoda kana dhata uri kuti akutuone asi akopaba chitezvazvozvo zviri zvitori pasocial media swaga chinzwa swaga chinzwa manje zvitori pani pasocial media ka anokupa dhata hatombokutukikana anokupa hatombokutuki because anenge achitokurespect asi ngatokupi ndianotokuita garira neko handiona ndianotokutuka zvekutodaro sometimes just ignore let it pass iwe raposhayawo kuita rega vataure vatuki vadini ngavagarise zvavanaro iroro iwe baya nebhotan rako indatenda mafani dzako as you do always zvavakutaura uvapedzi sanga asi social media inotaurwa uvapedzi ende ungatodona ukazviteerera usazvitsvage ende usazvinde kunotsvaga kuti paneko kuzwidii usabvumeno naye chikuzoda ndikutukwa pakati period zvinookana kuti hanzi criteria hapana criteria shamwari pangwana ndiri mudhi ndokokuitira ini apa nangoda ngoitirawo hangu sesocialitewo randoshanda naro tipakambani wanika kungomitirawo zvangu andiwana but what you have to know Chamberlain is we cannot help the whole Zimbabwe. You can't help the whole Zimbabwe because izvo zvandaita swaga izvi nhasi vanhu vachiona ndichipedza masawa ndenge ndine 10 nyasime ndokumbirawo help nenocho ndichape kutangira andiona ndichape kutangira saka sometimes noti ndinongozoposta kana ndiri mumudhi ndinokubayira live button criteria ndingati pane criteria chokwadi ndinganyepera hapana criteria pane kuti unongonzwa spirit chinokupusha kuchibatsira munhu zvotopera akabatsirwawo ndizvozvo akashawa rubatsira button unoti ndazama andimaona hanzi if better abatsira better undiyaisa 300 yake atanyorapo kuti I contributed at my own risk. Yes inini so vachona tomubatsirawo at my own risk ndozotanga kuti machinditira live achindichuka ndatomubatsira at my own risk knowing that society swaga is very vocal anogona kubuda vamwana chokuita live chava nice kwauro vachazoita sei mukuandasa ndogara ndichovaudza kuti uchadisappointiwa mangwana kana ukabetsera nokuti ukufunga kuti ndichazoita zvakanaka handisipiona ini pane 200 yaiswa yaiswa papi ndeipi ndakaichi ndone comment 200 ndakanda Langton wakanda kunani ukuzvambaradzwa kwandinoitwa wakanda Langton anotakanda 200 waisa kupi okay bazvambaradzwa kwandinoitwa paFacebook
Ane. Ndokumbira your first and last thing. Ndotumira mari nevaudremit inosvika pamukuru. Ndokusendera manje kuseriko. Alright. Ari kuti Langton waisa 200 kupi. Akwanzira 200 ndaona waise pita taura nyaya dzambanza maisa guys. Swagana funga panapa paiswa mari pano apa pandiri mleto. Oya yaiswa. Yeshua aisa e-wallet. Aisa e-wallet. No aisa. Saka mari yakwana aisa ndaiona Langton. Ndaiona I saw it yapinda zvichokwadi yaiti. Saka mari yako yakwana kaswaga. Toda kukona kuita zvemafuta. Andika inside kwangu ini kukuba mira kune 3 andika 3 4 there is baka family and saka kwandiri kuruba 900 rand. Kwandiri kuruba 900 rand. Kwandiri 900 rand chabva kwandiri ni andi 300 yetanga yabheka Thank you so much. I really appreciate vanhu vamwari mara kukomborerei and 300 tanga then H2 then kwatoza chiranga rakashema right chinoitika regai kuudzei panyaya dzema projects ema socialites anoita humanitarian work yakafaniya ndinoita andi muri kuona shema does zvimwe zvakafanira zvatinoita kuno kuSouth Africa though atizovakiri vanhu dzimba aninoona tinenge takutya matambudziko ekuti andimoona tapa mangwana kunobuda nyama kwanda zvakaiswa kunyaya kumaundi amudheni wamakadzinga claim kuti mamudheni amudheni ndekwapo takakuenda sei but mamudheni amudheni aisikamane munhu wese and we went there and discovered a lot we were forced to tinyarare we were forced to keep quiet simply because kune socialite rangaenda kumberi but takatoona and imimi makatoona neni akona takabatega manga muri palive you saw palive we were there together animoona you were there with us together but tinye kuti demo socialite asingadi noise we were forced kuti takunzi nema manager yedu nyerera ine zvinyaya izvi totange mutsvaga pamuromo we kept quiet saka zvinonisa kuti imimi makazvimirira guys you can go kwashema munongondibvita kwashema SIS MELLY diaries we can't because mangana zvinodzoka neimwe nzira isiriyo animoona but iwe wakazvimiririra antika iwe wakazvimirira unogona kuenda unokondibvita kwashema ikoko isi tovhara mutauro animoona tinovhara mutauro ndinenge chivhara mutauro saka tichiita zvakadzimira kuno zviri nani kana mukati simeni tine mweya wekubatsira right now zvitori nani tinde kunopinda kune vanhu vatingaziva kudawo tona asina ine internet tonotsvaga need ikoko kutobatsira ikoko kutipe through zvinonetsa munozviziva zvinonetsa saka iwe semunhu sekunga munhu wakazvimirira unogona kuenda kunisa pledge yako kwashema kuti ndoda kupisawo chakati wese wakazvimirira isiri SIS MELLY diaries wakazvimirira safibi kana salilieni ikoko you allowed hatina inazvo ende vasaura chokwadi ndakazvimirira saMelly saComrade Melly kudai ndondamuisa ndakazvimirira zvisina diaries mukati because zvinonetsa SIS MELLY ndokunamakadzira pasera example ane munhu akauya kuni kuku achinyepa kuWhatsApp kwedu achida kupuhwa mari nevanhu you understand akanyepa kuti apisirwa imba yatsva dangobuda nevana chete nehembe dziri pamuviri achinyepa paibva varanga ratsva zvaro kuosa munhu you understand apa munhu anenge aya nenyaya totopirawo nyaya ipapo takutovana vakuita madonation yozobuda manje zvino vanhu vanenge vakuti chi munhu akaipisa wakuipisirwa zita rako peji rako ndo rakunzi vanoita basa rekuita kuskama vanhu mari ndo chimwe chinhu chavanhu chavanofanira iwe swaga wochiita kuda kuzoona wopera kwemwedzi mari yacho wapiwawo please ita kuti utewo business rako remafuta iri uchida kuriona uchidzoka kutengesa mafuta katitengombetieni kutengesa mafuta inangu handichato market because ndine client base yakasimba zvekutodaro kunze kwenyika zviri kutoti handichato market vandozoti maagents akawanda ndikashaya kunanhikirira todawo kuti uite base rako rokuti utengese mafuta titengombetieni yemafuta zvekupedza izvi ngazvichimbomira wapiwa yauya kana mari yese yauya yabatana go buy your stock come here tell people kuti mafuta ako hameno zvanongodzisa vanhu mafuta uchitengesa mafuta ako period. Thank you. Hatari kuona kutachila kana mari yauya handitomboendeko apa kuna
mombe yakamirira kairi kundidhingirikina ngainduraire pano payaiuya chindisvirira tachilaino handi yauya chindisvirira pano simeri ngaiuye iuraye pano handakuramba kufa asi ngaindiuraire pano saka nomo kuchaenda usiku kubhawa kutachilaini hakuchisina mari yopuwa wochibika mafuta guys mukamona kutachilaini mutidane swaga kuti swaga tamona tachilaini guys vesakuisa mari ndokumbura musende mari saka zvandakuita inini swaga mari yako irikubva kwandiri inini andichika 900 rand handiti ndizvo inda kuchikupa 900 izvozvi guys please musandirasisa ndotora kamari kangu ndopa swaga imi morega kumusumira 900 kangu chinomamisana zvibhakira chakukuta kundota kubhuruka nechitanda usiku kusvika maoko unogara mozati ndomamisa do you know kuti ndorova zvisingatomboiti ndio dhandaradza vanhu ini sisimeni ndinotoshava vanhu vanenge vachitituka ndinotonyara unoziva vamwe ndina vanhu vakawanda kunzoku vanondibetsera vanondudza kuti kana kuri chiwaomerwa unouya wondiudza kuti haufa kana ndine pandinapo ndokupa but ndinotonyara kudzokera back mukunzwisisa you understand well zvine zvichitonyadzisa but sometimes unozoona futi kuti wobuda here pasituation uyu ndakambloka aitaura zvisina basa shumbres bill aitaura shumbres bills waenda mbiri yekunetsa unotukireko shumbres bills simeli chimbofungai sashumbres bills munhu wepadhuze kauyu munhu wekutoziva zvokutodaro ndianifa unga achiunderstand handi isocialite here but unofira sekuti munhu anouya unonyora pakomendi anyorwa uno umwe munhu ndidezerawo nhamba dzako dzinoti chii wonzi ngose dzangu 067 067 620 620 7160 7160 right ngatitaure futi 067 620 7160 ndizvo ndizvo andambofungira kuti akadaro yauyaka iyo successively iyo successively yauyaka tarisa pafoni yako shumbres bills akandisurprise she inenge yauya kune message yauya right saka ina handichina mari handichina sendi rako rinobva kwandiri handika imwe maadmin ava kana vatora mascreenshots ava tipe maadmin ndikiri namba yastella topa stella mascreenshot oita follow up kuvanhu ava vamupe. Thank you so much. Thank you so much. I really appreciate it. And I always be grateful. Yes. What's up, master? What morning, master? Unosema zviningirira zvine zvakasiyana kamusa zviri different zvikazonetsa. Mira tuone. Aiwa watoita watu zvandataura zvazvo zvatokanganisa. This is wrong. Cancela. Cancela. Waisa Melly mamoe. Man ngari mastepa Facebook wa. Cancela. Ma details angu ndi aya antu kunyorera. Kandikupe phone number yacho. Iyo all damage ntiza kuramba wenu ngotora zvese zvese. Ni masitasi. Random penny picture. Answaga anogona twist. Zvese zvindindakaruka. Ndozviita ufundi. Asi kuti vanhu vanenge vasingangodi chete kusapota kuti vazokuseka vachikutuka. Facebook. Nyangotongoshingirira kuti wodi yowakazvitanga. Facebook ma one. Amai mwana
wakaiswa zvako kuni kuzvinzi uchamama nenhamo wakatengesa zvinhu zvese apa ndakanyatsoziva chii chakaitika asi munhu aringonyora zvake ozouya hake paplatform pangu akundituka achitaura izvozvo ofuma ndokusekerera ndokutukai hakwazvo kutuka nedzidza rose ngozika vanhu vacho vanenge vatokupusha onzi hanzi aneni ndakuisira aneni dhuve ndakuisira aneni hanzi ndaribveza yangu ndera kuti ndaribveza yangu DP yekutukwa nevanhu ndinamboiona kupi yako yacho ndinamboiona ini amene ari kuti hanzi ndaribveza kana ukangoribveza chitovaribveza because ndapaswaga it's still fine it's okay handina zvatombokuita ufunge tongokusiya mwari wachazongokuranga panguva yako ini ndapaswaga kana wazoribveza pandiri it's fine it's okay anibhorera ndini 200 rand ufunge it's okay ndini ndinenge ndapaswaga wacho it's still okay kana ukaribveza it's still fine still okay ifunge haisi mari kuti tingabva tatoti wazoribveza 200 kana waribvesa ufunga kuti waribveza indapaswaga it's fine no zvadanchita asina ndabvokuudza iwani ndovaziva vanane na kungowachisa chete hasi aneni adaro hasi aneni pane munhu ataura mucomment section hasi aneni actually it's a wrong zita the wrong surname ndasomugadzisira nowachiswa kani nemunhu usingambofunge sashumbles bells andakamuvhunduka nanhasi naye shumbles naiwe sichalike shumbles unoita seiko mwana uyu naiwe unotoiswaga naiwe mwana mudikiswaga unomita iwe hanzi napeshi hanzi unogona kuzondirukira mumba kwangu here handi ingandogara ichikotaurawa nekumalive kuti anything kana mapiece job atori nani chandisikande chonzi ndaunoita security ndinouya temusingada handidi kuita mahobho chete asi ndinouya kuzoramba kwenyu security ndo yasingagoni kwai handigoni kuota takamira usiku hwose chete unozi kuti ida kuita construction yacho uri kuwadei hapana plus handambokura chizviita ini ndochivanhu chavafanira kunzwisisa ivanhu vachikufosa kuti hanzi uri murume ndiri murume nekuti mukuona izvozvo but inini ndoziva kuti ndakakura sei how I grow up zvi zvandaiita zvi zvandogona munhu anokumane enda unoita SIS MELLY handina kubvira ndakaita basa iroro kubva ndichikura saka ndochaka zvinhu zvandogona handizvozvo zvokusona zvokutengesa izvozvo ndo zvandogona zvinomakana kudhriva kwete kuti hanzoniti indaunoita security indaunoita inonzi madhakaboy dhakaboy wacho ndakamboita si ndakazvarwa ndiusi imagine uri kudhakaboy uchinesimhanya nebhara wena ndo zvandiri kutaura unodzidzira SIS MELLY nami nemapfekere daya nezviizvi SIS MELLY ka ini kumatrauzi evanhu mandichadzokeri vanhu vanenge vachitongozvinetsawo zvavo zvokuti dai kwakune makambani anobvisisa dora uyu dai ndakasorotatanura dora uyu kudhara vanhu vanyatsobhiliva kuti vanzisisa because vanhu havasi kuandastenda munhu zvino vanhu vanonzwisisa ndovona kuti ndakapinda muSAika ini pana ndambogarisira nyaya yangu so pana ndakapinda muSA ndanga singazivi kuti kunowachirwa vanhu kunoitirwa sei saka ndakazombowacha ndogarisira story yangu ndakura ini ndisingazivi zvokuti kunowacha unodii because kuapo kwenyu kwakamira sei asi kune zvinyiwa ini kana kuwacha kana kudii vabvunze vanhu vanogara pamalive ndoitai kukirina kudhizainira zvese I can do but chandisingade ndaunoita amahope yokuhwa 2000 ndoite ndokodzoka okay pane munhu wangu panapa pane timu rangu pane munhu timu rangu rikuti anoda kuti uadvertisire mukadzi ari kutanga business rake ari kuZimbabwe right saka achakufira 500 chance achaisa 500 chance
yekuti utange kuita marketing business. Toona diaries yakusapota sei, diaries yakusapota zveshuwa 500 rand vanhu ivava maadverts ayanga pautoekwa nzi but tikuti ngainde kuna swag unomaketa chimaketa umaketewo musikana uyu achange kuvhura ndovatenda sisimeri vakazodaiwo ndovatenda kungoti ndakazoenda paradzaniswa naningi handisi munhu anosvora munhu andibetsera ini ende kana chinhu uziva ndechekuti inini ndiri munhu anototenda kana ndabetserwa ende handikushora but chandisingafarire sisimeri chekuti munhu okubetsera kuti azokugara pauyu panhongonya kana muchida kupa swaga basa mupei swaga resoft guys, mupei basa resoft. Swaga anoda soft job, haagoni basa riri hard right. Imi munotomuonawo guys, makamupei swaga kuti mukampowo bhara munotanga risunda rinasikana mutaura chokwadi munhu wekuti akasunda bhara kana tanga kanyama dzakasikana tauraiwo chokwadi pasinamboti tauraiwo chokwadi munobona kakanyama dzako makamutarisa hangakanyima mupeiwo basa resoft guys, mutsvagirewo basa remushopu aende kunogara pachiu achibaya-baya akaripo anogona kuriita ino kuti anenge akaisa nzara dzake achingobaya nenzara kudai mutsvakira iwo irori rekuita mamakeup irori anoda soft life swag kutoshayiwa hake mari swag so akaita mari anotinetsa because madiri ake soft life ka tinobayiwa everyday wedu wede kuoneswa zvinhu zvakanaka naswag anoda soft life anomaona shuhangu ndakakura nchitambura pabasa rinorwadza rimwe riya inini vabereki vangu kana madzikoma angu vaindiunderstand mukunzwisisa ndaisara ndiri pambawo ndichiklina ndichidita so you see kuti ndo mabasa andonyatogona ngo ndo zvandakakura nchiita zvokuenda kumombe chingoti anoda kukoterwa kuti ndinogara kukamapisi job yeah munhu wondedza kuti anoda kukirinirwa imba yangu nda kudesainirwa mumba mangu ndikudawo kudii kuti izvo I can do mukunzwisisa but permanent kugara mumba memunhu handikwanisi because ndendichida kuita hangu ndendichida kuita zvinhu zvangu saka kuti ndizoita yekuzonzi hauzodai pabude mutsvakirei basa iroro kune mushopu guys nekuita vanenge vane masaluni mombe mamakeup artist aya momupolisha kuti apolishe oita vanhu mamakeup anoita kana nemauba irorero kuti adrive akakwera akachidrive akadaiwo nzara dzake achidrive achitext yacho yako kutora vanhu achinodidi zvinoita anogona kuita iro kudrive kana muine chizvimauba bolt mupei basa kochimudzi zvinodrive here shop zvinodrive augoni kwanzi paida uwanze kudya mapotatoes why nditengeroka paida zvinhu zvazvinomira mutengeresa gara kuchiri mapotatoes nemafuta 5 liters okuda kuita machips ero munati adye magwiri anayo drivers license anayo tinayo drivers license anayo license right, so I think that's it. And it's Sis Melly, thank you so much. And you have been there for me. And I always say that Satan sharp. Ndakatoita zuva randakati ndototenda ufunge kuti Sis Melly vakanga vateerera zvazvataurwawo namai vaya kosaga unendera kunganga ndadizve ndadatobhilivha shuwa ndadazobhilivha chokwadi chakanaka ndandabhilivha ndikati taura kuti sometimes panobva pauya munhu anouya otaura zvakaipa kuda kungopesanisa kana kuti like zvandiri kutaura kuti munhu anouya onyora comment yakaipa kuti anonotora mari onotenga mamakeup onotenga hembe dzekupindisa palife. Sis Melly, how do you feel apa munhu ada kukubetsera onza hanzi ngosekerera imbonyarara chete panonetsa ngasagire uber ngatikuda uber guys tikuda ndagarwa bhamba bedwe naimiuka haudi kutonawo nchifema here naimiuka vakomana
Vasikana wanaweza kuita compensation. Ndagarwa bamba namiuka uko we-Cape Town bedebe. Zvaita mari yake yave kutokumbirawo 5 tickets. You understand? But vasina kupedzisira vacho ndo vanenge vachifamba zvisina vasvika vasina basa ise wotarisa ndovasekeria ndotuka ini ndototuka ndagarwa bhamba namiruka hanzi takuchidawo 5 tickets imari ku5 tickets zvachidzura ndikuza nda kutonesego nenyaya yekuti muona achibatsira swaga mukwane imireni mbona kuti mari yacho 5 tickets imari zvakaoma ndazviziva kuti haipendi isina kunzi taurai zvakati 380 ndizvo 380 by 5 1,900 rand 1,900 rand tickets dzamuri kuda right guys tinoda kutendavisa maoko panyaya yaswaga kana swaga guys wabatsira swaga thank you very much tatozita live yedu yanakidza tatandara tatisina chekuita nhasi tatozotandara but in the midst of kutandara ini murume wangu kai ndakamirirasvo murume wakuchaona mina ndinoona kuti ndatsvaga mukadzi wachona ndiye auye murume unonaka SIS MELLY auya uyekana ana baba vangu vakafanisika vazive SIS MELLY baba vaya ndevangu vaya ndatiwavada baba vaya vanozesa chiuno ichi SIS MELLY agochizeza vakachizezeze vomboti mberi voti shure voti aimi kaini pasina kudaro baba vakanyanyondipa lavhimwe handisina kunzwisisa so ngauye vapedze basa ravo alright tichaita Langton wakuzesa chiuno kwanzi comeback naswaga langi ndira ndiswaga adara ndisini kwaye unozesa chiuno chaiko chikatize ndiswaga swaga kwanzi Langton chiuno chako chinotenderera kunge roller coaster kuti kana kuti mitsotsika ariwo trend ngaatotsvaka wekunyatsotsa chaiwo anogona basa pamafoni parudo pakudhilivha zvake zvinodiwa parelationship sai unoboda kuti kwainejemasiye pakadaro riga mujemaguremba yavo aiwa ngavagare zvavo mumba yavo ndine muningi wangu Sichengi makachinyira Sichengi muchikuti fanzi unobhadhira matiketi iwowo uri kupiwo hamuzuti Sichengi muamerican hamuzuti Sichengi muamerican imi majairis manga muchichinyira Sichengi muchiti kwanzi Sichengi unobhadhira matiketi unobvepi ndiye ari kutenga 5 tickets 1,900 francs Sichengi ari kutenga ndatopedza zvematiketi Sichengi imufana wangu ndiye ari kutenga 1,900 achatumira 1,900 francs tora screenshot iwe munyuka uri kundinesa zvanhasi ndapedza 1,900 zvichapiwa naSichengi musatuke mbinga dzangu imini don't insult mbinga when they come to buy tickets for you movashora momushora because munhu zvakare kuku mobva mamushora musashore mbinga tori makimisirire ma9 rand rakarehwa palive zvikati unomwa rema9 rand uyaitimwezvo mahuaita iro wakuzingurukune uri muchimwe chacho chiripo chimwe chacho chiri kutaofa chinhu ichi amai mwana rofu ngatenga rofu shakira vhurira dhitigedheyo edziyai kusimba kubaka family ndokutenda izvo kuti maita kuti edzi idzokedzane handichapenga gore edzi yashaiwa chokuya dei vachikutengera nemachips ikaoisa machips pachingwa pacho kana poloni izvo ndezvemusikanzwa zvinonga wakutongonokora uchingonotenga wofane zhara dai achingo zvangoita ka1 titange bhizinesi zvachadzikwa nai zvachadzikwa vachirya chingwa chakadaro chakaoma chisina kana chii handi unovatengerwa kana magaba ebhinzi ari kuita izvo zvari kuipa special boxa
cool beans dziri kuita 20 rand dziri 10 rand ndakachipa because cool beans ari 13 rand muvatengerawo magaba ebeans muvatengerawo mazaya ari 60 aya guys ari kuti 100 rand muvatengerawo poloni havo tokutiro zvine zvibhebha varati havana firiji moodha machips anodhiriva mumabaka vodla so akati munhu adle chingwa chakadaro kuodzikwa ari odzikwa nechingwa izvo guys muti kudii soft life amene uti soft life here iyo king is soft life iyi lofune uyu netwiza aiwa isi soft life manje yaikuti sinyongo iyelo yaikuti sinyongo paini wati yaikuti sinyongo unongo uchichinja kamaflavor yeah because iyo be careful iyo uchinzongoisa ma ice blocks because nenyongo nekusa kukuita kunosora wani nyongo chaisha nosora wani nyongo basa smell aiwa yopa kuti umwe ungoma mapirisi ako udle umwe mapirisi mutengeresa gare mapotatoes nemafuta achabike machips guys anongobika machips yozvidlira otogutawo vata vanoita vambotauri angaiti tenga idya zvinhu zvine utano idya zvinodai usina unodya unozviwane wonoba kana ndoti ndonogura zvangu asi ukakutoona kune mariro kuyasoga masaladi pane uchinda kumariro unotora plate ikoko nontora kune uchine kukwafiwa mudhuze inda kumariro unotora plate chikafu chemuno chine chakarongedzwa unotorawo plate woti ndinodyira mberi wobuda nayo masevherekaaringari uodlawo nepride ayo sisimeli ndine nhama hangu asi pride yacho yakanyanya yekuti oswera waakutukwa mai mwana unzi akanobaka zvakazoitwa napasta chiwenga vaya vakutuka mai vekuba chikafu cheparufu makangamo unotukwa seko inini hangu handidi kuti ndisvibise zita rangu nekuda kwesituation ndoziva kuti situation inouya ichidarika ndochinhu chandakadzidza you understand saka kuti ndiite zvimwe zvatsva muchizoona I sacrifice myself mina kuti ndinozvitengesa ndikwanise kuraramisa bhodhi yacho inenge yazvitengesa tani kuti zvinhu vanhu ini ndoita zvinhu zvisingazondipe kubatikana mangwana ndizvozvo aiwa ndizvozvo aiwa tinotenda swaga aiwa tambofara taseka singaiti momuudza kuti iweoka wakatorindwa inopedzisa basa hanzi uripi ndikokuvigira pane mudhayari wangu pana patengesa bvudzi hanzi uripi ndikokuvigira potatoes nemafuta aripo menogara kupretoria yangu kwamenoti kupi asi kupretoria ndogara muhubro kuhubro sogavegara kumbavha dzinorura saka vaya vanenge vatumwa naLangton uyu ka musamboye zvenyu muchiti pamwe mogona kwakugara kuhubro zeshwa ndokwandogara okay kukufura nepo everyday apa ndinda kuyovhu ndogara pahubro okay saka ndogara pahubro padhuza ndogara pane telecom building patelecom building apo alright aiwa tinenge tiri kufriday pajobek tinenge tiri parenki papaya papakstation tiri kubend tinenge tina gas gloria ipapo parenki munozongonibata kana madarika neku tiri koko auiti zvemabhendi rewe auiti zvemabhendi zvemabhendi nemastresa lunwe bhendi rinoendeka hambokurovi pakazara vanhu hazviti hambokurovi pakazara vanhu hazvigoni aiwa ndikureva kuti mastresi saka maobatanza umbofunga zvemabhendi zvine zvakanaka kuenda kubhendi kana kuenda kubhawa no swaga it has been nice chatting to you and I hope kuti takuona kupera kwemwedzi uchitanga tenge takuona mafuta
hanzi ari kuda food parcel kutumire ari kuida hana chikafu chimbozi general mutumirei food parcel hana atorarama nechingwa nezituri chare orange repinut nelo risina kana majarini kana zai kana chii saka mutumirei food parcel wabike saka swaga iwe usina mbokona chika za palaife imbobika siza uye ujikire palaife imbobika siza ndambokona chikire za palaife ndobika wane simeni saka mbokona chika sadza tokona chika chingwa isine drink sometimes nemusipo palaife okay mutumirei pozera mutumirei food parcel ndotobika izvezvi mutumirei abika alright saka swaga iripo tobatana wangu zvako zvaita alright thank you simeni alright sharp bye. Thank you, my diaries. Thank you very much, my diaries. And ndinakuiona idha ndiko yakandijamba anza nobobika asina anambozviona. Thank you, my diaries. Thank you for putting a hand kubatsira swaga. Guys, I know kuti most of them contacts my team. All right, no problem. All right. Mutumire neri ndaiwa tikutumira here nchizomudzingwa tikuda kuti asiye zvetouchline zvekuinda mustreet saka business ndonokosa kumusustain zverenti imimi makubaka family kana muchidemonstation yenyu kokosati izivi imi demonstation yenyu kana pari kudiwa renti zo iwopindirawo i1 point something as far as I know yanyu compensation imari yekuti unogona kungobhadhara uri 1 iwe wombhadhara iyi ochitanga kuti mafuta ake month utawa kutosa mafuta anomaona then otoendera mberi achidako anomaona pedza pedu wose diary family tapedza tine nditozviziva kuti pane data zvakadai nditotowana macritics sekuti vaitirei kuna swaga tine vanhu vakauda kutambura yes but sometimes ndinongoti nini as the spirit leads kana mwoyo wangu paunenge wangotipa apapa kazhinji kacho ndinongoti wawana wauna hapana anomaona and hatina criteria yekuti toshandisa kuti panapa because hatingakwanisi kubatsira the whole africans because zimbabwe hatikwanisi guys ndochokwadi we can't ndosatoenda dzimwe nguva ndotora mapost ndokanda ndoisa nenhamba kuti vanoda kubatsira mushu nokuti ndikauya palive nenyaya idzi everyday gayai kuti ndinoya palive nenyaya ngani ndingatibatsire uyu ndinoya nevangani pasuva haibudi saka ndinongokanda wanoda kubatsira obva abatsira anomaona anoda batsira yanenda zaiti tivine ngatiseiwo ndenda ti wamweya wangu tondipusha ipapo kuti ngatitei zvekuti vanhu tibvise kana 50 rand totoita totobatsira zvatodarika zvaipa zvatodarika tamira kuchimuona zvino akasaidi hodha azvisungirira because even kubaka family yaona tichekutaura kuti mari yakwana andika next time hapana nomupaka nasenti saka iye kana akangwara anobva atora kutotanga kuti odi osuka oita zvekubika mafuta pera kwemwedzi anomaona achitengesa anomaona kana mapedza mondipa namba alright ndokupai namba kuseri ndokupai namba dzake kuseri ndidzo namba dzakushandisa nadzo but I think idzodzo I think idzodzo kwaenda banonza kudoza nesadza nespinach nechicken wodawo raidya naswaga indamunodya kana ivo naye indamunodya nasaga unotenga chicken yako utenga spinach yotisaga ndayabzokuona bika obika modya zvenyu asi hey ukadza Langton mainini mazvihwira madziwa nyaya dzabuda pano decision yangu yopamuri nyaya dzabuda pano madzihwirawo dzaLangton iwe Langton tiwanganonyoporesa nyoro uyapa nyozoziva hako asi usadaro so wapedza sho kumboti nemukadzi ndishi ndosaka mtizoona kuti miromo yevakadzi inenge yakatotsvuka kudlisiwa zvinhu zvinenge zvine utachiona guys anomaona kana kudlisiwa zvinhu zvinenge zvine supu dzevakadzi dzedza dzinopisa dziri dangerous very poisonous anomaona poisonous supu dzevarume dzaonzi svika uchidya zvakaoma but anyway guys ndo zvinenge zviripo kai zvaundindi ndinogara pasi hangu chiona hangu tsvaga zvangu muvhi rekuona chiona zvangu muvhi rakagara mangwana eholiday futi tibatsana mangwana takatandara tiri pano tichitaura tichitaura tiri panapa tiri pano went on my last day did an hour Jane kudos to you for your dedication asi at least we have achieved acid kune acid singaitiki chokwadi ngoona bhurugwa remukadzi sometimes pendi chibharuka chichinja kana pakati apa acid acid anoona
kwai tisiye step isime indambokurambidza yekudla ndambokurambidza yekudla indati ndai munodla asi ndangoti muzive mapro mado's and don'ts mapros and cons handika consequences ekudla ndakoti muzive chete kudla here idlai chaiko nemwoyo wese batai munyatsokudlani muchidla madhira anenge muchiita asi moziva kuti pane maconsequences kwanzi kune African movie kupi prino ndipo zita zvako nitesa ndatoona ndipo zita kana ndisina kuona goza pana ndakamaona zita zvako prino zimandebvi wendinoona right guys kai ndege makwana ndishitandara zvedu right tichaita ndege andasike musaenda aiwanda nesa gantinte azina shoto edini okay ngedingwede sandaenda tagarisa panapa mbori tagara panapa inonzi chii asi African movie tinowana zvekuona general ndeipenyu zvinhu munotaura pachena pakazara vanhu hamuzo kunyareremi kunyarei ko chinonzi sisi venyika zvinoreveka zvakakuomera isisi meli matirenye zvinhu ka chinonzi sisi venyika pano unyatsombopafono vaone pano panotaugwa dzese tichitozora chokwadi chaicho 153 channel aiwa ndinoona kuyoutube ini nokuti ndakaisa Netflix maswera sei kana kuti makadiko taswera ini maswera seiko kuri sei hondo tiri right takavharirwa kuno kuDurban kwatiri nenyaya yeshutdown maflights were suspended home Durban ndodzokera mangwana takaisatadi ndachibatsira vanhu kwaplaya maasaina kunoka okay kusera zuro ndachita vanhu maasylum haiti kuno kuyanetsa munhu wese aitaura kuti haiti muna Mei haiti general mukuya here ndikati ndiri kuuya ini tenge tinyiko pahaiti general we are going to be there zvakanyanya ine ndiriko nemukadzi wangu ndiri kuuya nemukadzi wangu kwaiti aizve kuva kutiudzeka kana muchibva kuti kuitewo kaka maguest speaker moyesoya muchitaura kanyadzimidzi haisi nyaya matozvinzwa ndatoita announcement yekuti ndiri kuuya nemukadzi wangu kwaiti yemuna Mei excited they can't wait atine birthday rayo kuzuna nezuro maskati takangoenda kunoita hedu lunch tikadya KFC tichicelebrate birthday rayo kuzuna tikatorwa mafoto general nemasimbiro akati ayaodla KFC woman ndakaipaza series ndakaipaza iwa haudyi KFC ndokunodla Nando's yakapiswa kwete mafuta ndakatodya mapisi matatu netwister nezuro unochida chikafu unochida chikafu auya takati namadhumbe vese nezuro tichiperepera birthday rayoko nezuro we had a nice time. That was nice. That was nice. Hands general 1.2 muri 1.5 muri chunenzi mai vanopai general vane mbinga UK general mbinga yavana kuti joina vana simeli uye ku UK uye parts nevamwe vakaitotigwa zvese vane mbinga general dzinovaitira everything musavafaiza ndikuya nemukadzi wangu accommodation pahotel pandiri ka kwete pandiri pandanga ndichigara for the past 2 days. ndikapataurika palive SIS MELLY chikwe ini amuna kuzondakaiswa mugrupu mutsvagiyana basa kuvanhu maaslam toda kupuraya zvakangotaurika zvazvakunombotambura yacho izvozvo ndinataka kutumira screenshot yacho kune mazimbabwean vari kubika zvidhura vasiri kundifarira munyika
mazimbabwenzi ese anobika zvidhura kuona vari kuti ndikuvaburitsa business. Okay. Saka handichanyanyi kuya malocation mazimbabwenzi noazi. Uradzokera pasame hotel ipapo. And imboenda pahotel inonzi The Edwards. That apo pabeachfront apo. Imboenda mukati yazonoona neservice yacho unonyatsokutikana. Nefood yako. I'm a bit out of town, zvangu inini. Out of town. Ndafunga kuti pakubeach ngati hainda ipapo unonyatsokutikana. Tichapatarisa. But anyways, thank you so much for what you are doing. Munoziva kuti pabasa rehumanitarian work SISMELLY hatisarudze vanhu. Manzwisisa? Vanhu vane maonero avanoita zvinhu and they want to make you who you are not. Vada kuti muve munhu wabusiri. When we attend to issues kana kuti macases anouya kwatirika, Mwari anototaura nesu. Ndosaka mutona you are right kuti nyaya yamunokwesa kupage nemanumbers kuti vanenge vachikwanisa kubatsirai. But kune imwe nyaya inoti kana ichinge yauya kwamurika, Mwari ataura nemi, you want to run with it because ndo chipo chatakapiwa naMwari. And we don't select people. Manzwisisa? Hatisarudze vanhu kuti dai tabatsira ava tasiya ava because vanhu vakakondemwa nevanhu kunze uku havana kukondemwa naMwari. Because Mwari ndewe munhu weSISMELLY. Uyu mukomana uyu anonzi Swaga wekaro andisanambotaura naye, but I'm going to use my team send him a food parcel. Anditi hatigone kugara munyika muno kuti tinyebera kuti tinoda vanhu kana kuti tinodanana, mumwe munhu achirara nenzara. Toti hatine kuti isusu mukomana uyu ane sarudzo yake do that. Vasingade kubatsira vambomanikidzwa. If you feel like you don't want to help this type of a person, kana kuti nakadaroka, aumanikidzwe and it is your right. But chisiya vanokwanisa kubatsira kuti vabatsire. We don't isu hatisana Mwari isusu. Nzira yakatorwa naSwaga yaakazvichudzira nzira yake, munotisa hatitadzere isu. Totadza newo zvedu zvatinotadzawo. Zvatinotadzirawo Mwari zvokuti kana Mwari akanditarisa nongoti apa munhu ndiri kumuchengetera nyasha chete. Nekuti ndiri Mwari ane nyasha. Saka when you realize that you are also a sinner, you don't judge anyone and you don't come about and say papage musabatsire nhingi uyu nekuti dai mabatsira vakati. You don't do that. People don't even know kuti Mwari anenge ataura nekuti SISMELLY because Mwari anenge atotaura nemi. So pandangopinda panapa ndangokuona ndasvika ngoya pakati akutobuda but handikwanise kuti munhu anenge achirara nenzara samwe uku. Anditi ndoti nekuti munhu uyu akamira akadai so saka ngaafe nenzara. I don't do that. Kana Mwari ambotifarira, mostly vanhu vanototaura zvinhu zvakafanana neizvozvo are people who call themselves Christians. Unozomuka musande wakuenda kuchechi, uri kuda kunonamata Mwari upi wausati wamboona? Hatimazviona. So toda kuti vanhu ngavadzidze kuti kana uri humanitarian worker, dzimwe nguva we do things tisati tafunga. Ndaiudza vanhu kuDurban kunoko kwandiri pameeting yandakaita nezuro ndichiti there are things that I do before I think. Ndozoti ndaita ndakutanga kuchifunga kumba ndichanoti chii kumukadzi wangu because ndaita zvimwe zvinhu inomufana nge ichito yanga ifanira muchinge ichida input yemudzimai wangu. But you do things without thinking when God speaks to you. Andimaona. So people must believe and understand. Kana vanhu vakatokona mauya panapa imimi SISMELLY mataura chinhu handiti. People must be able to run with the vision yaMelly, kwete vision yemunhu kana kuti zviito zvemunhu ari kuitirwa. Vanhu ngavasponse ngavasapote vision yaMelly because SISMELLY ndo vakamutswa naMwari. Handiti mukunzwisisa. So kana takumhanya nemimi kumhanya nezvakamutswa nazvo naMwari pamuri. Hatina basa nezvekuti mupitirani. Mumwe musika, I will tell you one thing. Mumwe musiku organization yedu inonzi Zimbabwe Migrant Support Network SISMELLY. We were discussing about how we help people and
And you know, within leadership, vanhu vakasiyana, and vanhu tinoona zvakasiyana handiti. Pakati pedu pakabva pabuda munhu akati mukona taipe vanhu ava ndivafarire vanhu ivava, handiti kana kutombovaona. Inini kana ndikaona munhu akadai so ndikabva ndabvunza kuti isusu panapa takatanga organization tichiti toda kubatsira vanhu kuvagadzirira mapepa munyika munomu, kudii kuatenda tuma-issues avo munhu wese anonzi muZimbabwe. Saka muri kuti here kana akauya paofisi apa imimi ngaadzokera mugone kumubatsira because ima hamufarire munhu akafanana neiyeyi. Because kana tichitaura zvekuti maZimbabweans ka hatichasarudzi. Saka muchiona mapeji ekuchero ndembele tinotiraya kuitaura asi ina handina kuzvarwa kumatebheleland. I hope every Zimbabwean, irrespective of color, creed or whatever, tradition or religion or whatever, or kwaanobva hatina basa nazvo. Chatinoda, we want to promote everything Zimbabwean. We want to support everything Zimbabwean. And musuno ndaiudza iyo nezuro pandainge ndiri ndaiudza vanhu kuti isusu maZimbabweans tinongori nechipo chatakapiwa. It's God given. We have been God given a gift here at SIS MELLY kuti pano pese patinosvika ka tinodominata and we love one another. Vanhu vanogona kunyeberana paFacebook nepasocial media kuti hatiite zvakadai ati, but tine vanhu vane mwoyo wakanaka maZimbabweans. Naturally. So thank you so much for what you are doing and for what you have done, because let's go beyond zvinhu zvinonzi nevanhu azviite. Let's stand in that gap. Ndokusaka imimi muripo SIS MELLY, and ndokusaka Mwari akamutsa tese toda kuenda pagap yacho iyoyo inonzi nevanhu iyi. Handiti haisi normal, this is not right, so that we are able to reach out to our people. Musinodaudza vanhu kugroup remusangano reTCC. You know I'm a TCC member ka. Ndosapota musangano unotungamirwa naadvocate president Chamisa. Ndaiudza vanhu ndikati vachituka vanhu mugroup rimwe randandiri zvanzi mahuraya, aya mahuraya, vapunza dzimba dzevanhu. Ndikati inzwaika imi vanhu vamuri kuita label kuti mahuraya are voters. Papabuditswa picture yevasikana vekuma-avenues kuZimbabwe. Ndikati these people, they are voters. Vamuri kutanzi mahuraya, mahuraya. Vanhu ivava vakaregister kutovhota ivava. Handiti. And because we have got a pathetic government which does not give an ear or want to listen or to provide opportunities for people, but now they find themselves very touchline from avenues. Vachitengesa muiri. Imimi my members opposition, you are seeking votes. Tikuda mavhoti ekuti president Chamisa vapinde panyanga. Kati tikutuka mavhoti kuti mahuri. What is that? Totoda vanhu vanosumwa ndaitovaudza ndikati ndinauchallenge panapa mafemale leaders esari panapa, including my MPs vari mugrupu munomu. Totoda vanhu vanoti kumapasi 7 8 manheru kuma9 vanoenda kutouchline kwekuye and interact with vasikana vaivai muchivabvunza kuti riri sei basa, zvakamira sei, kwakadii. Even chero usina chaunovapa, but show them that you care, show them that you think about them. Mukati mutuma mukatuma kutachira izo nhume yapesera tozovata. Kana vakanga vanovatovo vapromota kabusiness simere zvakaipei handi vanhu havari pabasa. Asi message yasvika ndikunyeba here, message inenge yasvika handi mukuzwisisa. And these people now know that some people are political leaders and lawmakers out there. They've got our interests at heart. Munhu wana akazvigona chete kuZimbabwe kwekuya wandino respect nanhasi ndiTemba Muliswa palockdown. Temba Muliswa palockdown akataura kuti vasikana vese, mahure ese, vese palockdown. Munhu wese apiwa mafood parcel, vakaremara, vanorwara, vasiri kumabasa, vabharirwa chii vapiwa mafood parcel, but imimi hakuna munhu akusvaidzai. Asinganyare zvake ngatisangane pastadium, and he gave to more than 4,000 people. Muri kuda kundizwa kuti mimi 4,000 people muri kavhotwa ne4,000 people auwineri. Vakawandisa. So maZimbabweans
Ndakaona kuti tite normalize kuacceptana as who we are. Tisiyane nesystem iri old and archaic, ancient, outdated and long ago. Yekufunga kuti zvimwe zvinhu hazvitaurike. Vamwe vanhu avawirirane navo, havatambwe navo. MaZimbabwe avafanira kuti vabude mukind of mentality yakafanana neiyoyo, and we start to embrace one another as one people. True. So pana ndichikuona nditaura ndakachitonzwa kutoti I am moved. So and I was so touched because nzara inorwadza sisimeli. Inini ndakaita nzara ka. My background ndoziva nzara inorwadza. I know how it is to be hungry and not have anyone to give you. Indakaita nzara muno mu South Africa muno. Kwete ku Zimbabwe. Muno mu South Africa I know nzara marwadziro inoita to a point yekuti ndakagaisirwa chibage ku Zimbabwe ndikatumirwa hoops nebhazi reDNC. I know how it is to be hungry, and people should not play games kana kuseka munhu akabuda pachena chikuti ane nzara, because I know how it is to be very hungry. Inini chaiko kutotumirwa chibage hupu wakagaiwa ku Zimbabwe ndafa nenzara. I know how it feels. So people should not do that. And vanhu vanofunga kuti South Africa munomuka everything is well. Not everything is well kamunomu. Maita baba tisingo moyo nengo yakana. Right. Maita ndazvitaura ndikati before I finish the live ndinenge ndamene manhikiri 100 anenge auya. Listen to this one. I haven't listened to it. Tukuinzwa tese. Andisikuzwa anzi ndakaomerwa zvakanyanya. andisikumbonzwa ini. Voice note zacho riri pasi because handina speaker mazuva ano. Ndevamwe vandifunga vanzwawo papa panga pachibatsirwa vaiva kuti one ndadzoka nedambudziko rangu riyariya ndikutoda kubatsigwa ndabva ndashaya kuti Simelika kunze uku kauku kunze uku vanhu vanofunga kuti ka is that kungoti Mwari akatinyima zvake mari dzekuwanda simeli dzekureba. There is a crisis out there. Our people are suffering in South Africa munomu. Not suffering nekuti because havagone kushanda kana kuti chii, but people have found themselves ndakaomerwa kuti ndibatsirewo. Handina kusvika pagaisa kamudzwa sei volume yangu itori akatopereka volume yangu. imi sisimeli ndakaenda pamwe pambaka kunonzi kugreen bushes uku ndikasvika mai vavo vakangondidzena rwembo yaipano ndibatsiro mone ndikasvika vaine vana 3 zvikanzi vana ava vabvunze ava vana 3 mumwe ane 9 mumwe ane 7 nemumwe anenge ane 5 here. Vana ava vabvunze kuti vadye ava kubvira nezuro manheru until this time dzadziri kuma 3 takadya hafi yechingwa nemukaka. Muri kunzwisisa? But muarea mavo mugreen bushes mune maZimbabwe akawanda vanenge vakaungana padoro vanenge vachigara paarea ipapo vanenge vachiti pamwe vatomuti hana musoro. Nyaya yenzara iri riu vanhu vakaomerwa neupenyu, not because havagone kushanda kana kuti chipati munhu unowerekana wapinda pama1 anobva atokutadzisa kuwana kana chii. Langton auya hanzi makadisi simeli nyaya yekuti agona sikwaga handiizivi kutaura chokwadi kunyenga ndakanyenga ndaifunga sekuti ndichakugona kuona komenti ndaifunga sekuti mukadzi hana kumbondiudza kuti ingochani ende zvekuti ndakarara naye inhema. Ngakupei mapikicha ndinaye nemavidhiyo akataura kuti
onawo anawo ndichirara naye ngasendi vanhu muone chokwadi kwete kusvibisa zita rangu nditori nemukadzi nevana ini dai ndaida kuita zveungochani ndakaita kare hei ndakupedza program yenyu indangotaura pane zvekubatsirana pane komenti yamboisa pekutanga usati wapinwa ndofunga nemadhimini yaLangton ndikandise Langton tiwone ungochipa ine mudzimai wako titengerewo matipai vanhu vekuassociation yako yanzi kudi yambonyorwapo komenti kaipinda ndofunga idziso kwai titengerawo na madhumbe 5 matikets ekwaiti yanyorwa ipapo inini iwe kwai organization yako inini vana madhumbe vana matiketi ekuhaiti vanouya kulive yandichaita mangwani vakangoyako kwachitabva kumadiarislive yandichaita na8 mangwani ndovatengera motitega toenda kwageneral ndonomuyeuchidza kuti matiketi aya kuti mupuwe 5 tickets dziya handitiakumboshaya vanozovatengera ngavauye kulive iyoyo inini mari kutengera vanhu 5 ndewana orit kwai muchatenge zvino vanhu vako vanenge vari kundora vanenge vari pano orit but kwanzi muchazowana vanhu wonza kuti matiketi 5 imari 1900 mari tiri botobatana inini ngaenza ndichienda mupese program 1.9 anouya kuzotora adhimini kwawo 1900 tati tinoatsvaga kamangwana mulive makaita musherisi iri bo shelas orit sharp iri bo right Langton wauya guys Langton arimo comment section umulengi wauya regandigare pageneral number swaga number yako yandinayo ndiyo here kuwhatsapp swaga ndisirewo message kandipe general number yako futi pase vanotumira zvavo futi pase vari kuita program iyoyo saka vanotumira futi chikafu vanotumira bvunza kuita program iyoyo ndigara wandisirawo message kuwhatsapp kuti SIMELLY swaga ndonoti ndiyo number yandinayo here pati yakachinja ndivape number dzako kuti waone kutumira timu ravo riri jobbik vanati ladies saka ita fast swaga right Langton wauya urimo Langton ari kuti ina ndakuziva kutsvaga murume ndaiti ndakanyenga zvishuwa ndaiti tsvaga mukadzi ndambobvunza mubvunzo uyu paya akati aize svanzi ini zvokubata naye handina plus mavhidhiyo ari kuti anawo nemauyuyu ngaaburidze anoona saka Langton indi kuzama kuda kukuedha apa foni yako asigona kuedha unogona here kuisa request nailani isa request tiwe nyaya yako tichibvunzawo mubvunzo nokuti hii swaga ari kuti unonaka swaga ari kudaro kuti plus ndozvaataura swaga iwo ndofunga hapana here chatinenge wakati swaga unonaka ndine here ameno zvakafamba sei asi right mira ndione namba ndipe general number So 67620 62071 right ndamutumira namba ndamutumira right ari kupi anzani Langton langi uripi Langton uripi Langton ndaisa namba dzosaga ndavapa namba dzosaga Langton fona tinzwe fona kana usingadi kujoina ita zvekufona call in get number pina namba dzalangi dzekufona Fona apa langi fona apa tinzwe belangi fona apa tinzwe ukuthi wakanga wabhayisiswa nei wakabhayisiswa ne ndakapinda
apo my golden number da pin up tinzo kutoka bhaizane kungaona dakwe kuti uzofunga kuti mukadzi wakaona chiko color wakaona zamu here iro cleavage pane chii chiri kuitika what's going on so Langton number ndapina number iyo fona tiwe kana kuti requester aid tipo aid anenge anoshandisa Facebook Lite because asitombobudisa kana green button ina green button kunge ari kushandisa Facebook Lite ngari kuti hansa Facebook Lite langi sto langi Langton langasi langlati langosh longo fona langi to kuti baka family yakawepi kunaka kwako iyi kunaka kwavanotaura kuti kwaini kunonaka vakakuwepi tiwe kana soga achikunyeperawo zvakaipa kutaga kunyeperi achiti wakararana iwo usinawo zvakaipawo uya ako langi uya langi Langton langisto uya langi chinzi uya langi achiri mwere mucomment section mulangi guys kana kuti hapachina Milka, I hope watora chain, ningo chain. I hope watora chain, that's chain. The other pipe from some chinny, mpinga and view. The other pipe kiss my fire. Right. We are langi, Langtoni, Langshow, Langlat, we are langi. Kwanzi ina banasoga mumfonere kana chidali pa namba kuti pasoga namba tumfonera langi chifona kati gadzenya yacho nakana kasafona ka vanhu ntongopungundo ndizvozvo chibvo afona kasitara kwaita kuti ausiri iwe waona munyenga munhu waifoka nyenga uchifunga kuti musikana chibva wafona kautaurire vanhu vazive nyaya yacho ibve yangopera nokuti ucharamba chingoti maningi malife naswaga apa manje pamalife unenge uchiti anenge achitohitwa mukadzi wako ndiye munhu anenge achitohitwa wese kwete iwewe mukadzi wako ndiye munhu anenge ari pataiti hapana auya akatonyora mucomment section atoya akazvidefenda mucomment section ndosaka tiri kuti tamupa mukana kuti chimuedhawo ataure his side of the story because aripo nandiziva kuti varipo havashai kwazviiti Langton andipa number alright I'm going to call you anzi phone 906 alright. Let me try and call you, Lani. Guys, ndakukata live ndobva ndadzoka because na minutes azivuka pamusoro apa
maminutes azuka kuda kukwana maminutes azuka kuda kukwana saka ndakukata live ndobva ndadzoka don't go anywhere